Ti muchanyenga futi here? Aiwa. Amuchanyenga atiti? Eh. Muchanyenga futi ana here? Mm. Eh, chirarira henyu musharikwa. Tione kudhonza. Ah, iri kutomira hayo. Ibasa. Zawira, bvisa izvi. Zvibudo. Yes. Tanu. Ndangogarira kuenda kuna baba. Ndagarira kuenda. Mukuru wavo ndini handina mhosva. Vauya kundibatsira. Varume batsirai manja. Muzhanje wakaoma neiko? Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV tinodzifambira. Ndochibondora, ndochibondora tete. Pamwe chete naana baba vemukati muno musha, zvatinokurudzira isusu, ndambotaura ndichiti hongu haagumburisi, kwete haiti kuti munhu ashatirwe, nekuti ngofamba nezvinhu zviri hongu nani nakwete. Saka ukazoti kwete wobva watsamwa, zvinenge zvisikachafadzi. Ukati hongu wobva watsamwa, zvinenge futi zvisikachadini, zvisikachafadzi. Isusu tinoda kufamba tiri pasi pemutemo yewaridzi wenyika, madzisabhuku, madzishe, madzimambo edu. Ndo mafambire atingoita. Ndichazokumbirawo kuti warume maheti hatimadiba, tongoti tingofambe zvakanaka. Ndofunga taakuchitangisa kunge tichitaura basa redu kana tirondane pamusoro pechii basa redu, handiti kuti rifambe zvakanaka. Kuti zvifambe zvakanaka. Ya, kune vanga vasipo, mune nhoroondo yatiri kukurukura ine chekuita maringe nemachira akazoraswa nababa musha wari woga euvhimi, akasvika mukati mekuti akuchiraswa wari woga, inova iri mibvunzo yandaa ndichibvunza kuti baba, jira munozorirasa sei muri moga, uye rakanaka munorirasirei, uye chiremba wakati rakashatenyi kuti mii muzosvike mukati mekuti mudini murirasi. Ndopatiri tabva ipapo. Ndachitsanangura ndikiti bambo wane mishonga wawakaenda wakatora wakapinda nawo mumusha. Mushonga watorwa wapinda nawo mumusha, ukacherewa mumusha, unowana bhuru rekunyenga vanasikana. Tabva ipapo tikabhuidzana tichiti baba wakafamba kuda kuputsa ungano iri pano nhasi. Mamusikadi kutendera. Kuti ungano iwe iri pano nhasi yange isikadi kutenderwa. Mwafamba makava muine nhoroondo yaitaurwa ichiti hamuna ngozi ba mumusha kubudirwa ngezvekudini ngezvekunyepa. Ndinofara ngekuti mada kumboedza kuita tunhu twada kumbotimbe timboitwawo tumasaramusi tumapipi tumishonga twada kupfungaidzwa zvinhu zvada kuitwa zvekuturudzimaidza mweya yemufi kana kuti isusu titadze kuona tiri kuti mwadini mwarashika Ndanga ndeitaura nechiti varume mune muprofita akambopinda mukati memusha muno mandizwa maita muprofita apinda mukati memusha uno ndokuenda koda komugura makumbo inini ndati mishonga yenyu kana yachisenza ndoutanga yatondirowa pahume apa ndinokunamatai mune zviro zvanga zvechiitwa ndiri kuona kuti manga mechichera makomba kuda kugadzira accident kuti neimwe nguva tingafa nyaya ikatadza kufambiswa manga murunyepa ipapo so isusu zvatinoita tsika nemafambiro nemagariro edu madzisabhuku nevakuru venzvimbo tingodai kune vanhu vanoti ah, vanhu vaya vangengoinge zviro chai mumahomwe zvozvo inini so saka nditara kuti usiku handidini handishandi nekuti handioni eh. tinofanira kuchinjana timetable iwo ukafambawo manheru ndozomonitawo basa rako masikati eh. iwewo ukafambawo manheru ndozomonitawozve kuti aa wakafamba zvakadini paya paya ndokumakira ini ndomaka zvafamba usiku so pano zvatava kuita ngezvekudai ah, mawareti achaenda uku eh. iyi chingoro chi chisuweta chichaenda uku musanyepewe nevaroyi vekwenyu kana wada kukuryai idzi ndo dzatinoti homwe idzi ndo dzatiri kuratidzai idzi ndiri kuzviita inini ndisati ndapfeka ba nekuti mimi mechiroya mune maunifomu enyu amunopfekawo amunototi ukatadza kuipfeka uroyi zvakanaka mm. saka inini ndino unifomu yangu yandinotopfeka kuti ndikatadza kuipfeka handikubati zvakanaka Waripo, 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 wawengi, waripo, waripo, tinokunda, waripo, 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 wawengi, waripo, waripo, tinokunda, waripo. Waripo, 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 wawengi, waripo, waripo, tinokunda, waripo, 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 wawengi, waripo, waripo, tinokunda, waripo. Dombo paguwa iwe, dombo paguwa raka kunguruka warindi waripo wachizviona waripo dombo paguwa iwe, dombo paguwa raka kunguruka warindi waripo wachizviona waripo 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 Varipo, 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 varipo. Ndakutopfekawo, ndakupinda. Baba Choko, ndakuchokonya. Baba Choko, ndakuchokonya. Ayi. Chokonya. Sekuru Mukotsanjera vanoti ndochibvondora. Anditi. Saka pane zvinhu tu zvatida kugadzirisa maMutasa. Amen. Kuno vanobvondora, kuno vachachokonya. Anditi. Nekuti ini ndinongouya pakangoita karonda mbichana vanati choko. Iwe bva wati tom. Anditi. Ndisati ndaenda kure. Muri kubvuma here baba kuti mune muti wamakapinda nawo mumusha? Muri kubvuma? Handiti mune muti wamakapinda nawo mumusha handiti? Muri kubvuma here kuti nhengo dzenyu dzinosvika munguva yekupisa dzechirume idzi? Muri kubvuma here? Musasiririsika, toda kubatsirana. Handiti? Ndatenda. Nyaya yako haipedzi nguva bamudhara. Nyaya yako haitusida kuti ipedze chii? Nguva handiti? Uri kubvuma here kuti imwimwi Aiwa, aruda. Eh, baba boy. Ndati Havasi kuuya pano. muri kubvuma here kuti mwakanga mafamba manje manje so haisi nyaya yekare bai haina mazuva ba dara handiti makafamba mechida kuti ungane inoi ana arundipuma so wese arundipuna unofanira kupinda pasi kufa. Makafamba haina mazuva mudhara inyai. Ehe. Saka ndiyo nhoroondo yatinoda kuti tigadzire. Imwimwi mabatwa kakawanda. Mandizwa? Mazwa here? But kumuprofita kana kusvikiro risina simba ari kugoni ba. Ipapo. Munoti mumusha muno hamuna ngozi, mwana uri kunyepera kubudirwa. Munoreketa nayo nhasi imwimwi imwimwi. Ndoda kuti murekete nayo imwimwi handiti? Yamairamba iya mamusida kuya pano ba. Handiti? Ehe. Mamusida kuya pano. Isu tiri mikono yechidiki inobhatiza mikono mikuru. Handiti? Toda kuti mambo Mutasa munake handiti? Ehe. Mubva marekera chandoda kubvutirai pano chiro chekuti mimi murunyengana yenyu ndimi mukwasha wewana wenyu. Izvozvo hatirutya bo titaure izvozvo nekuti manga mechida kutsitika mweya wemunhu tsvee kuti murongerwe kuti dambudziko rinoendepa handiti? Tete ndiri kuti muri wairi a awedhira kuti mukoma handinyanyurida manje nguva ino ndiri kuti muri wairi apa manga musigona imimi mugadzirise nhoroondo yemusha handiti? Ehe handiti mune nhau yandiri kuda kubatirai pano muri two munizwa here? Makarya mwana wenyu ehe imwimwi na nasekuru eh, inofanira kuti ijeke. Hamuna kuya mukabatwa maoko isunungukai kani. Ndati hamuna kuya mukabatwa maoko here? Ndakabatwa maoko. Makabatwa maoko? Nevanhu. Eh, mazvita. Murume ari apa uyu akanga ari palist yekuda kuurawa. Murundizwa wakandifonera murume uyu ndikati isusu mafambiro edu Hatidi vakuti tifambe zvetsvete kuti tikutaurira kuti muroyi ariko here kana kuti hakuna ba. Aa, toda kukutaurirai straight. Muregere kutaurwa kuti ah, kune vanhu vari kukanisa vanhu dzimba chii chii zvakati zvi zvakati handiti ka eh, nekuti kune vanhu vanoita nga wakadzidza wasati wapinda mudambudziko ratiinaro. Amen. Famba wakuziwe. Mandizwa? Uyu murume uyu waida kuzi aite accident abva apararira ipapo ipapo ipapo. Manje ndinoti waripo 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 wamweni waripo waripo ndichakunda waripo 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 iwe waripo waripo ndobva ndafara mukoma T1 musi wamayembe undibvunza interview kuti ngozi dzinoitwa sei aneti tauda kutotanga nyaya yacho panapa kuti dzitotange kutobuda mutodzione kuti dzinobuda handiti ehe ndakatora nhengo yesikarudzi zuro pano yange iri kumusana kwemunhu ndakati tete ndikati ndaisa tsvimbo karipi katsvimbo kacho ndiko kakumbirawo kamukomana kadoko ndakakagadza apa zvikanzi maiwee mandibaya maiwee makundibaya maiwee mukundibaya ndikati handisi kubaya tsvimbo yangu yangogara chete ah. Varume mama kupera hamuna chamunoziwa muri kusenzera mahara hapana chiri kubuda murikundizwa musharuko akaenda akati endanyi ndoda kuona kuti mukandigona hamundibvunze handigoneka handiti nyaya yandinotaura hainti haina umbowo chirega ndichidaidze mufi ndoda chimudaidza baba choko ndakuchokonya pane song yandinonakirwa nayo sabhuku ndiri mumwe wewatumwa anobva kuna baba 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 ino ndiri mumwe wewatumwa anobva kuna baba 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 ndiri mumwe anobva kuna baba ndiri mumwe wewatumwa anobva kuna baba ndiri mumwe wewatumwa anobva kuna baba nguva ino ndiri mumwe wewatumwa anobva kuna baba ndiri mumwe wewatumwa anobva kuna baba ndiri mumwe wewatumwa yes Joni ndiregedze, Joni. Mamutasa ndiri mumwe Joni ndiregedze. anobva kuna baba ndiri mumwe wewatumwa anobva kuna baba ndiri mumwe wewatumwa anobva kuna baba nguva ino ndiri mumwe Joni, baba wewatumwa ndiri anobva kuna baba ndiri mumwe wewatumwa anobva kuna baba ndiri mumwe wewatumwa anobva kuna kuuraya anditi John ndiregedze John. Right, tipurukurai. John ndoda kutaura John. Ari pano uyai padyo. John ndirege kunzi ndiri chikwambo. Right. Hongu chikwambo wakaisa asi pari zvino ndini Inoki Mapuwe. Mwana wamai wako nababa wako John. Inoki mungomuziya. John. Eh? Mwana wenyu. Handisi mwana wako John. Eh? Handisi mwana wako. Wapa mwana wenyu. Makazo replace zita iro nekuti munhu haana kuoneka handiti? Ah, makadotaura nemi makareplace zita kumwana wenyu ndawa mwana uyu haana kuoneka handiti? Haakafa asina mukadzi handiti? Mutumbi yake haina kudzoka mumusha handiti? Ehe. Johnny. Chikurukurai. Usiku wanhasi watondibata musana musana handisi kugona John. John une chokwadi. Saka handisi kuziva kuti ndinga wapedza here kutaura. Muri kubvuma here kuti makambofamba musharukwa semhuri mukada kugadzisa pamusoro pemweya iyi? Imimi vamasvika mukati mekuti ifake fake. Ndatambura ndibatsireiwo. Eh. Varume ndatambura. Imba ah miranyi. Mhanye shumba. Shumba musenda roka neshumba. Ndipei nguva. Handiti. John wakada kundirova musoro nezuro tichibva pano. Wakada kurova Makataurira here mai kuti makaisa muti musha? musha? Ndakati kwete. Wakabata musana nazvino. Mai, John uyai ino. ndibatsire pamutumbi uyu John. John ndatambudza mutumbi uyu kwenguva rakareba Ndiri kuti mwana mudiki musharukwa. uyu John. Wakataura here kuti wakapinda negwenzi mumusha? Ooh. Mai musipo. Chiwabvunza kuti baba makapinda naro here kuti hamuna. Nditambudza. John. Ndakapinda. Varume ndibatsirei. Azi? Ndakapinda naro. Gwenzi ndo raakupedza mhuri. Mawa kupera ishe hamuna zvamunoziva. Mawa kupera ivi hamuna zvamunoziva. Mawa kupera ishe hamuna zvamunoziva. Mawa kupera ishe hamuna zvamunoziva. Mawa kupera ishe hamuna zvamunoziva. Mawa kungopera hamuna zvamunoziva. Kupera ishe hamuna zvamunoziva. Mawa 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 kungopera ishe hamuna zvamunoziva. Mawa kupera ishe hamuna zvamunoziva. Mawa kupera ishe zvamunoziva. Ndati mawa kupera ishe zvamunoziva. Ndati mawa kupera ishe hamuna zvamunoziva. Mawa kupera ishe hamuna zvamunoziva. Wana wa kupera ishe hawana zvavanoziva. Wana wa kupera ishe hawana zvava wana wa kupera ishe hawana zvavanoziva. Wana wa kupera ishe hawana zvavanoziva. Tawa kungopera ishe hatina zvatinoziva. Wana wa kupera ishe hawana zvavanoziva. Wana wa kupera ishe Wana wa kupera ishe hawana zvavanoziva. Wana wa kupera ishe hawana zvavanoziva. Wana wa kupera ishe hawana zvavanoziva. Wari kungopera ishe hawana zvavanoziva. Wana vanopera ishe hawana zvavanoziva. Right. Simbisei. Mweya uyu wakatsitikwa. Amen. Handiti? Sawira ndakatsitikwa kutsikwa. Mokambiki wakatsikikwa. Ndakagara akauya pamusoro pangu achiisa zvinhu zvake. Kune wakatorwa kuMozambique kuisa pamutumbi uyu ari kumwa mwana uyu ropa. Right. Sahwira ndikutaurire mwana uyu mukadzi uyu. Ndizvozvo. Kwete zvauri kuona nhasi. Ndizvozvo. Sahwira moyo wangu unorwadza kutapurudzwa kuri kuita ucheche wakadai. Ndizvozvo. Sahwira haisi mhosva kugara pamutumbi uyu. Kurukura hako. Ndakafa handina mukadzi handina mwana. Kurukura. Ndakasarudza hongu mwana wemunin'ina wangu asi iropa rangu iri. Kurukura. Ndiye wandakada. John. John uri kundizwa here? Uchida usingadi John. Mutumbi uno ndiwo wakatakura dzinza ndati nhasi ndikutaurire. Uri kundinzwa here John? Pinda pese pauri kupinda sekupinda kwauri kuita. Ndati mutumbi uno wakabva kare uchida kumuparadza. Asi ndaimira. Kuita sei? John uyo gara apa. Endanyi yenyu baba. Endanyi eh eh ah zvichati zvitipise zvizhinji. Zvinoti zvitipise. Zvizhinji. Unofanira kuboira. Kuti ku. Anopima wani. Nhasi ndauya. Wabvisa here? Bvisa zvese. Ah, batsira batsira batsira. Bvisa zvese. Support. Joni nhasi ndinokumamisa. Unozvirega nhasi. Support. Musoro unonyepera kuzunga Ah, musoro. Ah, baba. Unondidzorera. Unondidzorera. Haiwa Tererai zvandiri Tererai. Unondiuraya kangani Joni? Tererai zvandiri kuda kutaura. Miranyi Joni miranyi. unondiuraya kangani? Baba baba ngawambovhare zipi. Joni ndati unondiuraya kangani? Vharai zipi. Oh, Haina kuvhara ba. Vhara Joni zipi. ndidaire ndikutaura newe. Wadatonyenga. Wadatonyenga. Wajaira kunyenga Vhara mutumbi zipi. uyu handiti? Vhara zipi Mukwambo wadatonyenga. ari kutadza kuita basa rake pamachuma chake Wadonyenga. chaakabvisa. Wadatonyenga. Baba uchinyenga mukadzi wemukwambo haunyari. Wadatonyenga. Nhasi ndiri pano John. Wadatonyenga hako. Oraiti. Hausi kuziva. Ndati waudanyenga hako here? Zipi yakuvhurwa varume zipi muri kuiona? Nhasi ndauya. Ndati zipi yakashama maiona. Zvitunha So- zvako, zvikwambo zvako Ndirudawo ndambosurusa salt ndauya yema- handitopi nechikwambo. Ndipewo fine salt. Muri kumwa ropa kamutumbi uyu. Salt, salt. Kuti utadze kugara zvakanaka. Ndipewo fine salt. Akakosha Mwari iwewe. Kuitisa mwana uyu chiseko Ari chenyika. kutoenda opposite kuti muri kupumha baba wedu. Handiti? Vana vako vese ndaivada pano nhasi. Baba edu ari kudini? Ari kupumha. handiti? Vana vacho varipo. Mwana wako ndaivada Inoki ndiri kumuda pano Inoki. Wana vari kuti baba Nyaya vedu. isati yapera musi waanofika mumusha muno ndinouya ndine Right. hurukuro naInoki. Musharukwa. Makamupira iko zita rangu Ndinoda Inoki. kuedza kuwaida zviri pauri handiti? Wandizwe? Eh. Inoki makamupira Handisi zita kuda ba rangu kuti harifaniri uonekwe nhengo kuenda. dzako handiti? Chipinura zipi yako. Tendai uyo akapiwa zita rababa ndiye aifanirwa Ah, kupiwa ah, zita aiwa, rangu izwai. uyo. Wati? Tendai mwana aripo nhasi. Eh, ndati Ndiye iyo zipi aifanirwa ka- kupiwa zita Nda- rangu. ndati dini? Ratendai reizoenda pamuzukuru. Ah, ah, harisi kuba. Ndoda kuti jira iri rikuvhare handiti? Chivhura iwewe zipi yako. Joni wakandomboza Shamwari, ndingokumbirawo kana usodadzwa heti ini handidi. akapiwa mishonga Wandizwe? nekuti akanga aona kuti ndiri kuya ndichigara mukati memusha. Mira shumba kani. Hey. Mira ndikuudze pane pawarasika. Baba Vite, Baba Eh, Vite. Sorry, sorry mese, sorry mese, pamusoro. Eh, ah, pamusoro, pamusoro. Ndichangamira. Eh, munhu ngauye kunoku. Shumba. Ndini ndiri kukusheedza sabhuku dziri. Ndati ndini. Uyai kuno. Varume ndakotamba. Oh, ndingokumbirawo heti. Kana Bvisa heti Shumba. Eh, mosvika henyu tokoyo kwai. Ndichakame mwana wacho zvemunomuzinga mwana wacho. Munomuzinga. Aiwa. Uyai, Shumba. Ah, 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 usandisune, usandisune. Aiwa, usandisune. Usandibate, unibatira chii? Aiwa, inini handisi jira zvenyu. Zvinhu zvibviswe Mukongo Joni. udikana wechi. Ndizvo zvinhu zviri kunditsika izvo ndirege kutaura chokwadi izvi. Handisi kuramba ba. Ndati muoko wangu muri kubatirei? Ndati muoko wangu muri kubatirei? Mudata mudata mishonga yevana kuti iti nditi ndiite haisenzi. Sawira mubhurukwa mune zvirimo zviri kupisa izvezvi. Usabva. Kupisa zvirimo mubhurukwa umo sawira. Rega ndisuduruke. Sahwira bvisa zvirimo mubhurukwa. Ndauda kuuya handiti mdara. Zviri kupisa sahwira. Ndoda uturizwe. Wakarizwa reipisa. Zviri kupisa. Haasi kugona paari apa. Ndati wakaizwa richipisa. Ye. Ye. Ah ah wedre kuti mukoma ndorandisikadi mani. Kana kwandiri nhasi handisi handisi handina ukama newe Jose. Aiwa usavharisha. Mira tingoite nyaya dzacho. Ndingooneka handiti? Famba. Ah ah mira. John uri mbotaurei kona iyi? Mira. Asi kuda nezvinhu izvi. Ndati Asi bvisa. Ehe, imbomirai musharukwa handiti? Ehe. Ndingoona Asi kuda. Kana kubvisa bhurukwa iro. Eh. Harina kana basa iri. Savira ndakudonza. bhurukwa ngaribve. Ndakudonza. Handiti ndabata. Wazvizwa ndabata. Zvaripota ka. Zvaripota. Muchanyenga futi ana here? Ah, zvasi kuzviziva. Eh, ndati muchanyenga futi here? Aiwa. Amuchanyenga handiti? Eh. Muchanyenga futi ana here? Eh, chirarira henyu musharukwa. Tione kudhonza. Ah, iri kutomira hayo. Ibasa. Zawira bvisa izvi. Zvibudo. Tanu. Ndangogarira kuenda Rarama izvi. kuna baba. Ndagarira kuenda kuna baba. Ndagarira kuenda. Zawira makumbo kune zvirimo. Ndagarira kuenda kuna baba. Ndagarira Zvakaiswa kuti afambe nzira. kuna baba. Ndagarira. Bvisa tese. Emeniwosa. Ndagarira. Dzisindende inyoka idzi. Bhodhoro rama muchitaura. Inyoka idzo sahwira idzi. Bhodhoro ranga Sahwira ndati ndanda idzo chiko idzi. George. Inyoka hadzisi ndanda inyoka idzi. Unotamba imi. Inyoka idzo. Sahwira piwa izvo zvinhu izvo zvitsve izvo. Ivo ndokumbirawo moto upfutswe. Inyoka John. John handisi kuda noise newe. Ndinongozvizwa. Inyoka idzo. Ndinongozvizwa. Varume, dzinza renyu ibvai mafara. Mishonga iri umunyika mikuru. Mandizwa? Ndokumbirawo mupfutse moto apa. Ndataura kuti ndauya mudzimu. Kana iwe wakafa hausi mudzimu yemusha hakuna tsvina ine mudzimu wakadai. Chinzwai mudara. Hamuna mudzimu wakaita sewe John. Tigere pesa ndiri. Mandizwa. Eya. Ndinoti mimi tiite zviro zvinoita. Ini ndoitaura kuti manheru atidini Atione. ationi. Sada kutoripisa futi mechitarira kuti zviite zvakanaka. Maita. Eh. Handisi kuramba ba. Eh. But ndakubetsera kamuchidhara iwe. Uri bvuma enda kubatsira. Zvitoitambudzawo. Zvokutonyengawo. Sahwira. Wakuto zvakanaka. Ah, ndo Sahwira nditerere sahwira. Chipupura chibvuma kana kuita nharo bayo unonditsamwisa ndiri sabhuku kudai. Sadaro shumbeyo. Kanganisa dzinza redu. Anditi wakazwa kuti Unomborambirei? zvairuma anditi. Ndaingofuwa kuti kurwadziwa wabukenyama. Ungatadza kurwadziwa uchifamba nedenda Sahwira apa bvisa chiri unofamba mumaoko chikaindi. icho sahwira. Unofamba chikaindi. Sahwira ndati bvisa chiri mumaoko icho. Handiti ugadziriswe. Alright, alright sekuru. Nda ndizvozvo sekuru. Bvisa chiri mumaoko sahwira. Chidambureki sekuru. Taiti muri kunyeperwa muchiziva zvamuri. Ah, manje panapa magetsi. Tinosvika rini tisingaomberwi mutoziva rini muita basa rekusanda Sakura taura zvakanaka. munasiwa nezvamuri kuita izvi muchiramba muchinyatsa kuziva munofunga kuti zvatiri panapa tiri kuomberwa Chizwai. mumusha munoshayana mukwambo munasiwa nazvo here Tese ngatichinyararei. Pamaifamba imi. Ngatichinyararei tese. Pamaifamba handimubata. Mukomana uyu aibva apiriguka. Mutombo wawo uchibva wati twi. Kana wati tikuipapo hamugoni. Mandizwa? Murume uyu akakumanyira chiuno ichi. Ikanga yati twi, hamuchamugoni. Achipedza mese nguva doko doko. Ndosaka ndataura ndichiti tida kuya todini? Munotamba ini. Todini? Kwakabviwa kure. Toda kuya torwisa iri. Ukatarisa iguchi. Nhasi zizi ngaribude pano. Magondo ngaabude pano. Yes. Iri. Iguchi. Pane zvakachererwa. Mukasvika munguva yakunge mechidini? Tiri pano nhasi. Ngarinyure. Mechiritarisa handiti. So ndingochikumbira kuti moto udini upfutswe handiti. Ndaitokumbirawo kana muine safe. Dota iroro kana sipo chaiyo. Nekuti haa pakashata. Pane nyaya yasawira. Mai. Ndinotenda nekuti uri mukono wa. Uya yenyu ma enduza ndavaza ndabhuya nemi. Anotopima. Ndirudai. Mundizwa mai. Uyu ainyengana nemi. Mandizwa. Ndosaka imimi makabva kumurume kuti handichadi ba ndakuenda kumba. Mandizwa. Zvapera kudaro mune nyaya yandisi kufara nayo ba apa yekuti wana wese wakapera kuitwa. Varume handina kushonga. Ndaikumbirawo jira. Ukapera kudini? Ndiri panguva yangu yebasa zuva ranhasi. Kana paine jira momupawo jira. Jira reblue remudzimu ndoikumbirawo. Vana mhayo daira hamuna here? Ndikasikirireiwo varume. Pane zvinototidarika ipapo. Varume ndikurumidzirireiwo. Handiti mari yamberi kuti musha hamuna ngozi. Handiti mairamba here kuti musha hamuna ngozi? Ndoda kusunungura mhuri. Mune nyaya ndoda kutaura handiti ka? Murume uyu warowa murume ari apo wakaenda koreplacer nemwana wake. Murundizwa? Murume uyu. Murundizwa here? Murume uyu auraya murume ari apo. Wakazoenda kobara mwana wake wakatumidza futi zita rekureplacer. Zita rangu handidi pamwana uyu. Ndataura Chikonzereso imba yemukadzi uyu yanga ichida kuti ishaishwe. Amen. Imba yemukadzi uyu yanga ida kuti ishaishwe. Handizvo? Amen. Mukati ngatifambe zvikanzi inini ndiri right handidi kufamba ba. Ngatifambe zvikanzi mwana haasi kudini haasi kubudirwa ba. Aizviziva zvaakaita. Chaona jira reblue. Mai wemurume wemukadzi uyu wakataurira mukororo wake kuti mukadzi wako une chikwambo nekuti Ino kudara. akazviona kumasaisai Ini awo ndakubetsera. emabasa awoko. Handiti ini ndadini Uyu akauya kudare racho uyu. Ndakubetsera handiti? Akanzi ngatifambe sababa akaramba. Ndine zvinhu zvandoda Nekuti kuvhunza. aiziva kuti ndiye akazviita. Zvandoda kuti zvijeke handiti? No, nhasi wamama Vanhu vese vakadai handizve? Handizve? Ndiri uchibvunza Hazvina basa, ndei? handisi mukadzi ini. Bvisa Handizwa. zvese izvi. Ndinoda kubvunza izvi zvinodai. Pane zvamuri kupokana nazvo here apa? Hapana. Waita murume. Muti wako wanga wakutokunetsa wanditi. Eh. Eh ndichati taure nhengo idzo mabhora aya airwadza. Asina mwedzi umwe chete Handiti. uyu mwana uyu anofanira kuita mwiri wake cheu. Ndo ndoda kubvunza kuti ndiri kudzoka futi kepiri. Mukwambo Handiti. asingachengeti but anozama nepa. Iwe wairamba kumhuri yako kuti anobata. Moti mwana ari kushungurudzwa Ha? uye ndiwe ari kushungurudza. Ndinoda kudzoka panyaya ndati kumhuri yako wairamba kuti aunobata handiti. Musini uyu unotoziva nezvawo nekuti musini wakautora uri muti handiti. Bva mapinda nawo mumusha handiti. Mapinda nawo mumusha maiti murudini murupinga chi mukowa ndo chikonzereso chamangadini chakaitika handiti. Bva mazuva miye nguva yekuti makada kukurunga tumaheu eh? Vakuru Yeah. vangu vanaromberai vasvika. Ndibatsireiwo manja varume. Anidi, pidzai mamaoko aro. Vakuru vadzinza vasvika. Andisimbise. Ndibatsirei varume. Mukuru wavo ndini handina mhosva. Vauya kundibatsira. John. Vauya kuti vandibatsire. Baba Choko. Aiwa. Chokonya. Chokonya. Madzibaba vangu. Ndinotenda, ndinotenda. Zvakaringana zvakadaro. Baba Choko. Zvakaringana zvakadaro. Mhuri iri kuchema iyi. Mhuri iri kuchema. Bvunzai mudzimu. Vakuru vako kani. Bvunzai izvi. Taurai apo. Kwemi mukoma John ndimi samusha ndimi mune basa iro. Bvunzai izvi. Ndimi mune basa iro. Vavadaidza. Tabuditsa futi mumwe. Vavadaidza. Tibatsirane. Hazvinei kuti ndiri mukuru kwavari. Kunyange vekumvura varipo asi vari pari. Pamutumbi uno. Tinoda vekumvura tinopinda. Oti tine mumba. Aya matare asisiri epanze. Ezvemumba. Vakuru maita mapinda. Ndibudisireiwo izvi. Svina mumusha muno kwete, budisai zvinhu zviri muno. Zvinhu zviri muno ngazvibude. Tiri pano. Tibatsireiwo. Muri kunonoka nguva yapera. Muri kunonoka. Muri kunonoka. Muri kunonoka kani. Nguva iri kupera. Varume batai zvinhu zvibude. Mukomana ndakuisa muchoto. Mukomana ndaudini? Ndakuisa. Mukomana ndakuisa pai. Uyo ndichatanga neidzi. Sorry sorry. Anditika. Musanyeperwe kuzi ah Vanozodini tinotora zvinhu pachena handiti? Patiri kubvunza wane zviro zvavari kuramba here baba? Handiti? Chawangoramba kuti hakuna ngozi handiti? Ee, tiri kuuya imomo. Chawangoramba kuti hakuna chi ngozi handiti? Tinodzibudisa. Komatiwa dzinobuda neunyoro. Regai ndiise basa. Ushuki. Shungo chakanyanya. Eh, tanojenga ka uyu mukwambo wake ana ake uri kuzvisotera ega ariri Eh? Saka imomo tiri kuuya tifambe futi nechii? Isusu musotidaidze kana muine zvinhu zvamunodofunga kuti munowandisa nidi. Wane zvinhu zvawanga uchidaidza kucherera rodzimai dzainini usiku wanhasi ava. Beware. Right. Ndinochikumbira tichikurukure. Ndoikumbira mukomana webasa. Tsvimbo. Ndaipiwa. Mapiwa here? Ndizvozvo. Mbuya musharukwa. Ndopinda ndikwidze maoko. Musamire padoo. Maoko. Ndoenda itora ya mukoma T1 kuti panoda protocol yechiwani ndingopinda pai muchiwani ndatomo pindai mukati mutupo ichi Taurai ngewapwere mhondoro. Ronderai rakajeka ramungoda. Ngarirondewe rakajeka ramungoda mhondoro. Ronderai henyu. Ronderai. Mhuri yenyu yapano, dzinza renyu rapano, hatiri kurwara. Pakaresveka pafumurwe. Nesu techibetserana nemi. Kuungana kudai kushupika inhamo, hatina rugare pamusoro penyu. Baba mumusha wapo wati zvigadziriswe. Ronderanyi, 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 ronderanyi. Ronderanyi henyu, ronderanyi, ronderanyi takatetekera. Nguva yakwana varume. Uya henyu. Pamusoroi. Ehe. Mutumbi wandakagara uyu uri mumusha mewanhu. Aha. Ndaona mukwasha ari pano. Ndizvozvo. Ndaikumbira apinde. Kwazi murume murume aone nyaya iri pano. Uyanyi henyu. Uyanyi hako. Wapinda mkwasha. Uyanyi hako. Uyanyi. Uyanyi. Pamusoro iwa manje. Pamusoroi mukwasha. Ndini ino. Zvamakaona zvakange zviri pano zuro ndakange ndisi kuchabuda zvangu asi ndakange ndiripo pamu ndini ndakaita sasimba mwanakomana kuna Silas naBhure kuti endai uko munotora munhu uko. Ndakaenda asi ndakaona kuti hondo inobudako. Varume mainzwa kuti kwafiwa. Ndakati kwete ino John ngaafe apedza basa rake. Ndo nyaya huru saka ndakati kwete. Ndotuma mukwasha saka iye wakapinda mumusha muno ukatambirwa. Ndosaka imba yaizunguzika kwasha. Ndakanga ndiripo ndichizviona pamwe pacho ndichibata mabhureki. Uchida kuita hasha ndikakutarisa neziso kudai ndinonzwa Zvinoreverwa tsitsi here? newe. Mushona yatinozwa zvakanaka iri kuti mukati medzimba dzavo pagarwa apa panga pari kutonetsana iye ngemurume. Vanhu vanga vazosvika mukati mekuzwanana ba. Zvava zvine hasha zvichoti mumusha vanga vane machongwe mangani? Mairi. Shumba. Hazvinyadzisi. Uri mwana mumusha muno. Sake uri pano. Bonde. Zuva here kani? Ndinotenda nekuti ndine shungu. Joni. Chombo chako kunzwa mufaro nekuti mukwasha atambira zviri pamutumbi. Uyai mhondoro. Pane basa pano. Vemumvura vemudzimu mukwasha handizivi kuti uchazozvitendera here kuti ndigare mumusha mako ndishairi basa. Ndaikumbirisa tokanyaiwa. Ndatenda mukwasha nekundigamuchira unzwisise uzodzore hasha dzako. Zvaunoona pamutumbi uno dzimweni dzenguva ndinenge ndakagara achiita zvimwe zvaanoita asi iwe hauzvinzwisisi. Ndinokumbirisa mukwasha nerudo uzozvigamuchira. Pane dzimwe hondo dzandinenge ndichitorwisana nadzo. Kunyangwe nemwana wako akaroorwa mukwasha, sori nekuzvifumura muno, asi hazvinyadzisi nekuti mwana wakaita chakanaka. Tambira naye. Iri ronderwa mukwasha we. Mwana mukomana uyo ari kunzi ubaba ujaha uyo. Zvinopera zvinei nokuti mumusha mamukwasha. Mamukwasha ndo mandiri nekuti ndini ndandakabata kuti pawakwa kicheni. Ndakati kicheni haiwakwi ndisati ndatambirwa. Wangu maiti mwana uyo haana pfungwa, pfungwa dzirimo maakuda kuchizodziona. Kicheni ndeya tichiita basa redu. Izvezvi kicheni yakuzowakwa. Tatakabata zvese. Vapei manhingirini. Vekumvura varipo pano. Vakaraidzwa nedzinza. Doro ngariuye varume, kunyange fodya tinoida. Musi wandichatorwa Mozambique, mbanje tinodzida zvese ngazvive zvakaringana, hatidi kutsvaga isu. Idozvi chimbomira izvozvo timboite zvepano zvatafambira izvi ava vauya tinogadzira musha ka ngatimboite zvemusha inoga chanyatsobuda chitaura zvake chezve zvekuhondo kana john abvisa chikwambo ndatenda ngachibviswe nhasi nhasi ngachibve kubva Kurukure hazi makatamba here uko? Unofara here? Aizi vanondiziva ngondiziva ngofunga zita ndorovamirira kuzwa. Chimbotipewo doro varume. Hazi azukuru mungotamba here? Tipeiwo doro. Nyota. Aha. Hai ndini sekuru wenyu. Zviro ngechii? Ah, idzo dzichazodikana parimbodikana ngechekuti nyota itimu Nyota varume nyota tipeiwo tiwane simba basa riri pano rakakura iri. Ii, matinonokera. Ndiani? Zisekuru remumusha ndoratekaira kuuya pano. Vazukuru vari kuti ndisekuru wani vanoda dudziro. Firimoni mungomuziwa here? Kwanzi ndiri sekuru Firimoni. Ehe. Rondedzerai henyu. Ronderai henyu. Kwaitaita zvouvhimi musha. Ya. Eh, ndio nyaya yerutawa. Handiti? Kuti taiita zvechi zvouvhimi mumusha. Ehe. Kwai ndakapfuura ndikasiira wandakasiira zvichireva kuti sekuru wakatohwa ngenguva. Ehe. Kwai nhoroondo wanga izimira ndikurondedzere. Ai ndakasira munhu aizi Kebesta munomuziva here? Kwanzi kubva kwaKebesta kwakwaya Romberai. SaKebesta ndiani? Alright. Zvobva zvachiuya pana John. Saka zvakazoresveka papi maisa pana John musha euvhimi arimo mumusha zvakazoresveka papi apa kuti mhuri iyo iine kutambudzika nekushupika uri kwanhasi iro musha manga muine uvhimi hwakagara wakanaka ngepapi pasi zvisina kufamba zvakanaka kwazi wakaenda mokambiki anonzi john akaenda mokambiki kowedzera uri kuramba kana uchida izvozvizvi tiende yacho izvizvi makaenda mokambiki kana kuti mokambiki makamboenda were kobetsera ha Ndati makamboenda Mozambique kana makaenda pai? Ehe. Varuti Mozambique ndakaenda kwatete. Eh? Right. Right. Jira riya radzoka here? Reblue. Ruzi raiseenzeswa mumusha medu. Majira kuwapo kuti aripo ari kwamukuru. Bamukuru uripo. Bachimiya rondedzerwai. Kubasa kwenyu kwamaishanda. Kuburitsikidza machira apiwa munhu waakapiwa. Isusu takapa mamuno machira tichiziva kuti anogona kumashandisa. Iwewe wakaita godo, waita godo ndopa wakaenda kuMozambique ukatsvaga jira rako reredi ukapiwa jira rako reredi ukauya naro jira rako wauya naro jira rako wakamashanganisa pamachira edu ataishandisa isusu. Makapiwa jira reredi? Ini ndoda anza nekukasika. Ah. Jira reredi makaripiwa here? Eh, reredi. Reredi. Reredi wakarionepi? Rerezi ndakatenga ndega. Makati Wakaritenga zvauya sei? Ungandiuzwa zvekuvhima zvezvi. Zvekuvhima shaya rekurisirwa nani? Akakupa shaya rekuvhima ndiani? Andiona ndega angekufundira kuti yazvo. Baba wari kuti shai reuvhimi rakangoiwa ndega ndeifundira kuteya. Zvakadaro John. Apa ari usiyirira saJohn, taurai zvakanaka kuti ndakazoti zvakati shuwa zviri kutaurwa apa. Ndakazoenda shuwa ndikawedzera ndikadai ndikadai nekuti uda kubatsirwa. Ngekuti uda kutotanga kusvitsa zve pachine chekusvitsa rekwazi wakawedzera zvakati. Nokuda usvitse Vari kutsanangura ndazvinyapedza iwe. Ah, chiri kuita ngechekuti mukutsanangwa muri kuitwa kake. Wati wakaenda kutenga jira wega shai wanga waripiwa nani akakupa machira ndiani? Toda munhu akakupa machira. Kwazi makaenda baba kotenga machira enyu handiti? Imimi maakutoziva kuti imi muri muvhimi handiti? Akakupai shai racho ndiani akaita kuti muritsigire ngemachira enyu aya? Zvakandouyawo zvega. Zvakandouya zvega. Jira rako rakatenga ndererudzi wai? Kwai jira ramakatenga ngererudzi? Retso. Retso. Retso ijira ngererudzi. Rinonga riri zvimatsatsi-tsatsi. Riripi retso racho? Riri dzvuku. Ndiro dzvuku ka. Jira iroro ndakapinda muchechi bva ndazi iwewe kuchechi jira rako rakashata iri bva ndangoenda korira. Right. Mirai makadaro. Iwewe waenda kurasa jira. Wakaenda kurasa jira. Jira unoenda kutenga iwe wati tokaenda kutenga jira uchiti rakanaka saka munhu akazokuya achiti rakasara rakashata pakudii iwe ndi wakaenda kutsvaga jira. Kwazi jira nhau iripo ngeyekuti wechechi Ndichazoite nechipo. Eri yacho ndakaisa nekuuza. Saka iwewe anditi shai reuvhimi unorida hongu shai uchirida reuvhimi isusu shai shai redu ngeredzinza anditi ndakutsanangurira nhoroondo yangu hauizi ndikakutsanangurira nhoroondo iwe wari kumberi wari kumashure kwangu haurizi ndakuudza nyaya yarombera rombera muziya mukozi ndiyani wako anditi iwewe wakaenda kotsvaga shai reuvhimi rawanga wasina kuda kuzi uzi unoziwa pausingadini pausingazivi isusu shai takanga taripa wakwashanu ndiye munotuziya nemachira edu handiti kufa kwake iwewe wakabatiswa machira sababa handiti ndiwe unotera kumashure kwake handiti tanga takumupa shai iroro iwe wakabata machira wakataura kutipa machira Machira aibatwa anga ari ani? Pakubatwa ndakaita majira Eh. anga ari kwamaiguru. Vane unhosi wakadai vari pano. Ari kwamaiguru ndakaenda nemwana. Ndaenda nemwana ndandisine china ndakabata. Kwamaiguru kwamaiguru. Maoko nemwana takatofuka machesi bataombera maoko. Maiombera kuti maiombera machira. Tiri kukumbira kuti Silas takabvisa ndipo kunyumba imwe. mwedu mukoma takopa Inzwisa iyi. Hatina zvatiri kunzwa. Saka tabvisa majira kubva kumwana Sekuru takadzika vatora. chindori futi wairi patapinda futi mumba memwana tapinda mumba memwana takakwidza maoko tikaonjera ndikati vana sekuru majira aya mune mwana une mukadzi muchengete mwana arege kukana nemudzimai ngemajira taisa murume neniwo wacho mutichengete. Ndati wakataura pamachira uchitambisa mwana machira Kwai tiride masoko. Akataura masoko acho ndiwo tiri. Masoko amakazotaura. Masoko andakataura ndakati baba ndaunza machira muno. Mukoma. Saka zvotaunza machira mukoma muno. Mutichengetewo muirega kuti wana wakarega kugara. Kana paine apo ndikupesa chiri batsirei. Kana paine apo ndikupesa chiri batsirei. Kafanwa mudaidza sezvaari. Kwai mungoda kunyenga maningi here kutambisa chunu baba. Ndinotorwadziwa. Idoki ngarikuende kumatenda. Wakatotaura zvakashata pamusoro pemachira. Wabva kuMozambique kune n'anga yako. N'anga yako iwewe ikasvika inokupinza mumba mainokupinza uri one uchikumura hembe dzako dzese. Wazvizwa? Ushuna. Kwazi munoenda Mozambique mosvika mopinzwa mun'anga n'anga yenyu bva yakukumurai hembe dzese pamasara muri mushwindi makati shwiye muri Chibarirwo. one chiberekerwa uya pasi pezuva. Saka zvamunogara nisi kuzvipokana ba. Tatitauya nhasi. Urikuona here vanga vari muterere ndiwo Saka mudzimu chirega unotaura. kunetsa vari kutibatsira taura pane zvinhu Vanga vari muterere taura zvako taura pane zviro Tatambudzika ndiye taura pakati pakati Hapana mudzimu. Azukuru havana dzimba. Pamusana pake. Pamusana pake. Vanhu vakauya kumba kwako kekutanga ini ndopa ndakazobuda ndatoona kuti zvakudani zvakudai ndiri sekuru Wazvizwa? Ini mutumbi wandakagara uno nejira rangu reblue rewhite Wazvizwa? Iwewe pamusoro pemachira edu edzinza izvi ndozvitaura unoisa kwamapuwe wari muno tine machira edu edzinza euvhimi blue white negreen Iroro. hapana red hapana black hapana imwe kari uyu akaenda kutora jira rine red rine black rine two white chitipo kabredi kauno Kwai tipewo kandiro kamunotora bute mumbofemba. Karipi. Handina kumena. Karipi. Saka mumwe mune Bute hamuna here Ah, bute handifambi nebute be. Ndinere kubhema. Anorishandisa kwakanaka kuenda kunoita zviro zvake uko. Ndaisa mubhachi. Bhachi racho riri. Torai bhachi muko. Boni, piwai bhachi taurai vana vane bhachi. Torai bhachi. Waite wakangwara. Kutaura kuti nhasi unoona John. Nhasi zvatopera. Waya waida kufushira mumarinda ndiwe wakumupinda. Ndiro iroro. Imi uzai bhachi kani. Harina uroi be. Zvakushisa gara pasi, gara pasi. Gara pasi. Nauroi kuroi kuita sei? Sabhuka nyore mazita. Teererai zviri muno. ngambo masima kurisvika. Munoti ndiko karusvuta fohya. Chibambo chinenge chiri kubhemha zvese izvi. Sekuru wenyu sekuru wemadzisekuru John wafiringa musha wangu John wafiringa musha wangu Waparadza kwete Baba kuvhiringa. ichigadzirisa, ichigadzirisa iyi. ndikugadzirise Eh, saka iwewe ndikukumbira. kana uchida handitoda kuti ndikugadzirise ngatibude zve tino Mozambique kun'anga yako ambai kana uchida ambai Toenda mangwana. atine mangwana totora isusu Kuruda kuripwa uku kun'anga uku. Kuri kuda kuripwa. Melodi unozviona. Asi mutumbi unonatsobva. Vazi kun'anga makazi kudii? kuti pamuripo ichine n'anga yaukaendera Hauna kuripwa. Handina anochaja mari. Tinoguta here varume vakomana nebasa Pana zviripo apa. Handiti uri kuzviona? Riri kuda rakawanda iri nekuti basa hombe riri pano zvinenge zvichishanda izvi tichimwawo tichida tichida zvishoma izvi hatizvinzwi izvo varume oh. Ukatara nyaya pure ukatara nyaya tendai kuti anofanira kunge asina kana mukadzi izvozvo zvinengo yake haito haina zvainomboita nengo yake nditi iwewe une jira Chindoripiwa. une jira rine Mazvizwa here? Kwai changamire wakafa. Wakafa kuti fi. Hawasimukiba. Une jira rauinaro rereti kakadai Izvi zvinhu hatusi kuzvida izvi. Ameni. Progi angadai ari panapa. Eunice ari panapa. Ngambopindure paShepherd tipazuva. PaShepherd apa mburutaura baba. Eh, paa pari padambudziko saka kuti ndizoti ndakati saka tiwa ngebhutsu dzangu futi. Pfungwa dzake makaisepi? Pfungwa dzangu ngandiri. Wakatora pfungwa dzaShepherd. Wakatora yeti yake. Ende yeti unayo. Yeti unayo. Chinibatsire pamwe Iwe chimira. Yeti unayo. Iwewe une hari dzako 3. Hari. Pamako. Ndichamwagarigari mai. Ngariuye. Hatitandari nasahwiro tichiita basa tichikuarama. Wakaritora. Inini nyaya yangu iri panyaya yemachira. Ndibatisewo nekumaboyi. Nyaya yangu iri pane machira. Nyaya yemachira yakabuda pagodo. Godo. John ndopakaenda kun'anga. Akapiwa jira. Jira raakapiwa. Akazitenga hari. Ane hari. Kahari kainako. Kanoitisa ropa revanhu vanofa. Mandibata. Watozwa, wazwa. Tivhiringidzira basa toda kuita basa tisunungure mhuri. Hausoda kusunungurwa here? Mune mbiya. Ndati mune mbiya. Ndakatenga baba. Mbiya yengeri. Wanga uripi wana waipera? Sekuru wana waipera muno wanga uri. Yazi mbiya mbiya mama kaitenga basa rayo ngeri. Ndiri kutaura kuti kune zvikwambo varume. Ndaitobudira muri wangu wenyama. Sekuru kuti vauye ndina vati vauye. Asandi ndakatenga vakati ndakatenga. Varume timirirai misodzi. Timirirai misodzi. Nekuti murume uyu kauka ari kutipedzera nguva nekuti amambomubvunza kubva kare echiti handizivi handizivi kuMozambique handizivi ana kutsikako izvezvi toda kuti mundibvunzire kuti ngei akubvuma kuti zvese ndinazvo ndibvunzirewo ipapo basi ndopandiri Kwanzi mambo ndambokubvunzai pakutanga baba. Mukati kuMozambique ana ndikati kune jira reblue mukati hamurizivi. Saka zvozobvunza kuti ngenyi maakuchizobvuma uye Ndinobvuma zvandiri kuziva ini. Zvimwe zvayo zvese zvapari ndinoda chitokumbira kubatsirwawo ndiwe baba sekuru wabuda. Ko hari inochisenze. Kambiya ndashandisa kuburira muriwo muriwo wangu ndinda basa asi andii ndakatenga pa. Yakatengwa ndi? nemudzimai wangu. Katoriko. Kokeropa toda keropa tinoeswa ropa. Taura henyu mama. Ini gore ndaroorwa. Kundaringa mbiya iyi. Kuti baba wangu ine sadza mumbiya, muriwo mumbiya, sokuti munhu akaringidza mbare. Ndakamba kuti ah baba aitwazi mukarimburira muriwo ngoti ungotonha munyi asi ungoramba uchipisa. Saka kuti ah bvekai nditenge Mati Kwai mukandiburira muriwo ungoramba uchidziya. Hambiba. Mbiya. Vakure kwaibuda muriwo mumbiya. Varume muri kutindonokera. Eh, mbuya, nyarara. Alright, panonzi pakaenda Mozambique anditi akaenda Mozambique pachidzoka pachitaura nyaya yedare remuno nhasi hamurizii Handisi Mozambique. Inini ndinoziva kuti munhu unofanira kuti pamwe ngekumozambique hake. Mukupa Asi ngozi makina uko. Ndiye tinoza makina. Ndiye swa mapeda. Aibvepi makina waibvepi? Handizivi basi ngo yakudekete uko. Kudekete. Pamakina makina yasvika achidii pamba? Wakandosvika achindo ayati wazitora kugadzira pangu. Asi wakabaya banga banga inini waibanga ndakabaya basi ndichizviona ini. Banga racho Banga. varaendepi? Bakatwa. Aibva aibayira. Aibva achekera. Aibva afuma banga kudhana. Aibva achekera huku? Aibva ata banga banga aibva aibva taka huku yangu aibva aenda naye ipi kumba. Akati mozotevera. Mazvita varume yasvivhiya handiti ka? Yes. Ndakati nezuro toda chi huku madidi Yes. muchiziya Eh. yauya huku tikati toda kuti zvimwe zvese hamufambi tisina kufamba padare rechii rehuku handiti saka wazvivhiya mai wakati huku yakatouya ikasenzeswa mumusha handiti yasvika mukati mekusenzeswa ndoti zvinhu zvetifambe chiziva kuti kubva pachena madidi ka because tine machapters atinoda kufamba nechii nawo handiti Eh, huku yaziya towa bvayabuda bvaenda banga rairewererei Andiyo banga rabayiwa pasi. ehe Wai wai ndiwa upinga muko wangu. Alright. Aibva atora huku yacho asi vakabva aenda nayo chimwe Nzvimbo yaisakadzoka hakuna wazotera. Inini chandiri kuti betserani muri zvese sekuru aa handisi kukanaba Jongwe rekuti-tsitika. Kumba riri inini chanduda manje ka ini mumborizwa here mama chanduda ini food home yenyu mbiya yenyu yamunoisira nyama kuti dzirambe dziri Dzipisa. dzipisa iyoyo ndo yatuda kunoku mbiya iyoyo ayo Vakambobvuma here kuuya kwacho? iyoyo ndo yatuda kudini iyoyo handidi mudini mbetserekana handidi ka musharukwa we zvinhu ukaona zvakudai mira sababa wo aa ndisukanaba imbotererai womira sababa handiti zvinhu zvogadziswa zvodini zvonaka handiti imwimwi nemhuri dzenyu mombomira kuti vanhu vari kutisira mamhepo handiti matosiyana zvanditi ka ehe mochigadzirisa pane vasharukwa vari kubudawo ndofunga hamusati mamboona bane nyakabata mafurya zvakaita Mira timboite zvemusha Hamusati kadi. wozouya. mochiona izvi isaini yekuti Hurukuro mune dzako. chiwani chinofanira dini Chimbomira. kugadziriswa handiti zvachipedza ipapo ndambotaura pamusoro Ndatimira. pejira handiti Aripo John. randanondodza nchiti imi jira makazorirasirei Uchauya toita hurukuro dzako kuapostori nhasi handiti timbopedze nyaya chikonzero idzi. charaenda korasiwa ngechechii chamunobvumawo imi kuti jira rakashata handiti so zvatinoda kuti tiite toda kutsitika mhepo iyo inotsitikwa nembiya yamuinayo imi handiti mandizwa ehe ndiyo ichavharira marufu ndiyo ichavhara matambudziko mandizwa Eh, imimi mawataurira kuti makambokurunga doro renyu mega maheu Eh? Eh? Mati Mwana wako idoki. mati sekuru todini? Ndati zvekuti ndakaita rekubika ndakatenga masupa ndibva ndaisa muchikuru muhari. Alright. Alright, wakaisa masupa waizviitirei? Hanti wakaziisa muhari. Ndatotokwerawo mudzimba wangu. Wanga uoni. Handizoziva kuti chii. Kwanzi anonzi Tilda akafanira. Ane kamwana kari panapa ndinozwa tsitsi ako. Mwana wakasiiwa uya achiyamwa. Kurohwa kuMozambique. Izvozvi zvinyara dzega dzega mutumbi wemwana uyu. Asi mwana Zvakangotakwa because hapana zvinoziva basi. Chii chakadaro? Saka chindibatsira mafambiro. Chii chakadaro? Zvinondirwadzawo. Mafira akaita tiuta. Tiuta. Anga akaroorwa. Iwe tiuta anga ari mumaoko mako. Uchizviti ndiwe baba waTiuta. Handiti Tiuta akaroorwa. Tiuta aroorwa wakanetsana nemurume. Kunetsana kwawakaita wakanetsana nyaya yemari. Iwewe uri wakonzeresa. Tiuta akapiwa mari nemurume akazichengeta mari iyi nemurume. Tiuta achengeta mari nemurume iwe wakaitora nemishonga yako. Handiti watora mari nemishonga yako. Murume panga uchida mari akabvunza Tiuta kuti mari iripi. Tiuta akati mari ndaisa apa. Akawa mari ndaisa apa mari ikashayikwa. Tiuta akarohwa. Tiuta akauya kumba Mwana wakapondwa kufira nhamo pamusana pako iwewe. Tiuta akauya kumba kwako iwewe. Fira nhamo. Kutaura asingagoni kana kudii Tiuta akasvika pakufa. Ndachikutsanangurira mafambiro akaita kufa kwaTiuta. Mutumbi wandakagara unowu anotouya kuhope Tiuta achitomurotesa mafiro akaita. Toripe ngozi unofanira kuripa iwewe. Wakamhanya kugadzira guva raTiuta uine zvawakanga uri kuita paguva iroro. Mavhu atendai aripi? Ekumarinda. Kwazi mavhu atendai aripi? Apo hapana zvinoziva. John. Kwati ko nyaya yerundidziwa yaTilda iyi yekuti akazopinda mukati memusha menyu a achizi apondwa. Hako ndizvo tozviziva handisi kuramba. Wakatopindawo zveshuwa. Ndiye wakatourwa tikatomuchengeta. Mukatomuchengeta. Ndiye une kamwana kari panapa. Alright. Zvinotondirwadzawo sekuru. Saka Zvikurwadza sei iwe izvo mauya madaidzawo zvandinakirawo kuti batsirane zvicheke. Mavhu ari pachira reredi. Mavhu ekumakuwa. Unozviziva kuti imhosva kugara ne urikutogara nemunhu pamako. Iguva raugara naro. Unozviziva. Uri kudiwa kwamambo. Ndinobatsirawo sekuru. Zvinotaura kuti mavhu acho ndakatora gore ripi. Achabuda. Chindibatsireiwo ndinase kuziva. Nekuti hapana kuda kumbofamba ndichienda. Wese wanoriswa ari panapa. Unotovatendesa brain. Machizeko. Mavhu akaiswa pachira reredi. Ukakanda mbiya yako iyi, kambiya kako. Oye, iri kunaka warume. Ndandandikuwa. Makore makari. Une jira rako reredi nemavhu. Varume. Izvozvi izvi tendai ari mumba mako. Ndandiri zirume. Saka jira racho riri pasi. Ini ndinokubvunzivira kuti jira rako riri pai. Chindibatsirai sekuru ngoti handichiri mwana pamwe ndaitoti zvimwe. Mwana Ndibatsirei. aruziva kuenda kotora mushonga. Vangu vakafa muri mwana. Shumba. Shumba. Baba. Munevhu here mumba menyu remunhu uyu? Makumbotaura zveumwana makambo makatitora muchiri mwana. Ivhu handina mheni ndikubika kudai nababa vangu wakachifa manje. Mauya ndichichemawo manje. Ini handina Ukachema ndinokubamura. Unoshishidzira vanhu. Netsa ini. Unoshishidzira vanhu. Zvimwe chindibatsirai pamwe zvakandounzwawo ngewamwe vanhu ndisingazivi. Wakatora rupenga. Order. Ona achiteerera mudara. Tamutaura chiti isu tinofamba nahungu nakwete andirika. Kwete haaiti kuti muite hasha. Hongu haiti kuti muite here. Eh. Asi zvauchindirwadza manje. Zvekuti kudini? Batsirika. Uri kutaura naSawira. Uri kutaura neni. Uri kutaura naEnoki. Zvakanaka. Chizwa. Hongu wanoemesa ndinazvo. Zoona minwe. Nayo mukoma. Usasve minwe. Makore manganiko. Kuti usvike rini wasvike rini wana wachitambura pamusaka pako. Iwewe pache zvako wakutoti chero ndikafa hazvina basa chero ndikafa hazvina basa. Wakaenjoya life yako. Kowana Pure, wana wana Cyrus, wana wako, wana wako iwewe unoti waite sei? Wakutambudzika. Ndiri kutotambudzika. Iwe uchizotambudzika. Ndiri kutambudzika. Tambudzika. Ko mukuru wacho weiyi ari kuunda watinhamo here John? Mukuru weiyi ndiyo atairova akatiri pamba. Musi wandinouya pano. Inini chandaida kuti mubatsirika izwa musharuka. Dzangu dzakufa. Zvinodai kuti gure nyaya in short handiti. Zvinondedzwa mutoti dzakauya ngeni. Kukanganisa pakaresveka handiti. Ini iyoyo miromo yekuti kukanganisa pakaresveka ka inogura zvakawanda. Toenda chi mberi handiti. Nekuti imwimwi andikuona zviri kuno ndataura izvi. Ndinotaura ndechiti mune doro ramakabika handiti. Ehe. Ndoro ndinoda kuziva kuti ranga riri rechii. Right, mirai. Ndokubvunzai mubvunzo wakanaka nditi. Makagona doro makabikira pachi paudzimba. Handiti. Handiti chira ndora machira aya. Ndiwo amarasa futi paudzimba. Machira. Ha? Ndati machira ndiwo amarasa futi paudzimba. Toda kuti muzotende kuti sekuru warini. Sekuru waripo. Mazvizwa? Tsitsi. Machira amai wako ari kupi? Handizivi paakasiya acherera. Akacherera handikuziva paakacherera. Ndo zvinoitwa izvi. Asi akachererwa. Apo pa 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 apo pa- panze apo ndipo paakasiya acherera. Ngatipewo sekuru. Anzi handeipo. Izvi hazvibatwi. Zuva rekufara kufara muchasvika. Zuva rekumwa muchifara muchasvika. Musatya. Muchasvika zuva iro. Musatya, musarwadziwe. Musatya kwedu. Zveko izvi. Ko muzhanje wakaoma neiko pano? Sisi, muzhanje wakaoma neiko? Taitaura tikazvitemwa ungaisira zvekutepisa zvinhu. Hazvina kana basa izvi. Batsirei tibatsirei toni. Vazvipe izvi. Isai matopa. Gogo pane badza remubatsi. Apa eh bayo apa aka pakauya Tipei badza. wayani wake. Badza, badza. Wakadini? Ukaramba akaiwewe. Handisi kuramba bai. Ah, Tete tsitsi tsitsi wanga uripo zviro unosaite nharo enda utora badza chete. Perekedzai tete kotora badza haaendi ari ega muperekedzai atore badza. Kana iwewe unoperekedza, hazvina mhosva. Ah, pachacherwa don't worry. Aiwa imi musataura kuti You sure? Tinamata. Yeah, tinamata. Atilambeni tinamata. Ariwo dona. Ariwo Isai doko. donama. Varambidza, varambidza bhuku rekwakauya pano rine huipi huri pano sei? Vanhu vakaona huipi. Vanhu vakaona huipi. Vaona chazvakaitira izvi. Achere papi? Achere papi? Achere papi? Hey, nyarai. Hazi. Handisi paziva baini kuti chokwadi ona baba vangu ndandiri kwamuneri. Ini ndandosenza kwamuneri pakachekerwa mhayo. Aiwa, ngatitaure izvo, ngatichere, Ndinochema mufunge Aya, mirai, mirai, mirai. Ndandisiropa machira anga mhayo. Machira anga mhayo haasi. Machira asiri yangu. Chimirai. Ataura kuti handi yako. Shumba, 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 shumba. Tete, Chimboteera zvotaura. tete, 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 tete. Machira azi enyu Asi yenyu, imimi cherai, cherai bani, hamuna mhosva. Indada kukumbirwa babasha machira auya chechi. Aiwa, cherai, cherai, cherai chechi. Mira, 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 mira. Ndikumbira musimudze munhu. Ipo papararapo endesai badza apa papararapo. Zvichaoneka Varume cherai mbuneka nemwe handizvakewo baba. Asi chaipo. Pambori negomba remadota. Akutora chekwa. Pano ngapacherwe apo sekuru. Ngapacherwe apo sekuru. Ai. Hapasi kucherwa varume apo. Zvakatoziwa, Na kuora chaiko. zvakatoziwa izvi. Zvinodaro zvakatoita. Rinofa. Kana riri muvhu chaimo chaimo, rinopera haro, but rinooneka kuti panga paine. Zvichada kukumbisa ngechekuti zvinofambiswa sei pamachira akaiswa because machira I think emutorwa ka pane chitori chimwe chiwano chinodikanwa chigadziriswa kuti Oiwe chikumbiswa riti. kutorwa wacho ari kupi? Waiti Silas ndiye ane mhosva. Anzi waiti Silas ndiye ane mhosva. Vari kupi? Tete vazomupindure zvinotaurwa izvo kuti pakati mai pakati ndine zvinhu makaramba imimi hongu kana kuti kwete. Ndakaramba. Wakarabireiko tsitsi? Tiri kuda mhinduro. Inini ndini sekuru bondi pakaita Handisi sekuru wako. muprofiti. Mukoma. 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 Ndakanganisa mukoma. Varume Inini mukoma apo ndakanini pakanga pari kuprofitwa mhaiyo achimupenyu. Inini cho ndakabvunzawo ndakatanga kubvunzawo mhaiyo zvinyi zvomunazvo semukuru. Separo separo inini ndandisiriwo ndandisingagari pano baba ndandiri ndiri kuStable. Ndachitobvunza kuti Varume zvinhu zvakadzika izvi zvane makore. Mamuripi? Ndiri kuStable. Saka inini apo ndakauyawo mhai anga akudini akunamata saka mhai wangu inini waibudirwa Harisi jira rega riri apa. Mhai aibudirwa woba waibudirwa nezvinhu zvake nandizvizivi waibikirana doro nababa Varume, achiri mupenyu Madzikire akaita chinhu chinoda kucherwa apa iguva apa. Waienda Iguva. kwaienda kugumbo renyu romukoma. Iguva riri apa iri. Waienda kwaidini waienda namai. Ndati iguva riri apa. Hari yakaputika. Taibikira munhu. Varume guva. Hapana pane bhidhi, hapana pane bhidhi. Apa machira acho amaona. Because machira anenge aora. Machira acho amaona anenge aora. So izvi zvandanga kuti tinge tada kufambisa protocol yechiwanhu handiti yekuti zvinhu izvi zvakaiswa apa zvinoora. So tinoona kuti zvaimirirei zvairevererei handiti Zawira. ende zvaifanira kunge zvichibuda zvichiendeswa kudzimu rekumusha kwana mai wenyu. Zawira ngapetwe zvechiwanhu. Mai wangu waibudirwa. Zawira ngapetwe zvechiwanhu. Ane iye nini zviro zvake zvanga aindoshandisa asi inini mai apa apo ndaiti ndikauyawo anga aipfeka majira ake machena kana iwowo vakomana vari pano vanozviziva. Ndovatiri chiti manje ka apa tizvo Waipfeka zviro zvake zvichena, bhutsu dzake chena, mahembe ake machena, masosi ake machena. Chiandeto kurukure. Ndazvizwa tete. Itai muvhare gomba iri. Arichadzoka chivhara. Richazodzoka chivharwa. Tisarisiye rakadai. Ndizvozvo. Munhu wese ngaafambe. Ndindogumisira. Munhu wese ngaafambe. Jira racho zvofambiswa sei machira achaonekwa. Makore mangani jira ri ari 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 ori zvekumhanya. Jira ri ori zvekumhanya. Uyai vakadzi tu aya munofanira kuasista uyu. Toritora seiko jira iro? Padhuva panofanira kujeka. Jira iro toritora sei? Jira rapera dzakuri. Tati jira toritora sei? Toritora seiko jira? Right. Tipezano. Tinoda kuti tichidai mhuri yekwamapuwe mazani mapuwe handiti ka taunoronga zvinhu zvinova zvidini zvifamba handiti Ehe. Zvatinoda kuti zvinge zvichiitwa manje ka panofanira kutonyikwa njera handiti. Ah, jira rine nyaya varume. Varume jira rine nyaya. Ini ndada kuti nyaya tiigadzirise ngekukurumidza. Pachinyikwa njera poitwa zvinoitwa modzosa mudzimu mumusha wenyu. Mudzimu wakazorora varume. Ndoni uneshuwe. Mudzimu wakazorora. Ndoni ndakabarwa usati wapo baJohn. John ini ndakaberekwa usati wapo baJohn. Chandiri kuda panguva yatinenge Kuti mhuri yangu takudzosa itambudzike. mudzimu Ini John ndoda mbiya. Inototengwa imwe isiri. Ah, wanayo. Yawanayo yo. Ndoyatikuda handiti. Varume Tapedza dzosai ipapo. mudzimu mumusha varume. Pachadikanwa rawo rawakaenda wachirasa wega retso madhaka. John izvozvi Nerawo wotitaurira kuti ngenyi chiro chakaenda koraswa waawega wokubisa pamhuri kuti ndezvipi zvava zvakanakira retso ndezvipi zvava zvakashatira retso rawo. Harina kubvirana nakabasawira munhu haaiti kuti isusu inini ndiri sekuru wemadzisekuru munhu anoshata mhuri yangu machira angu andaishandisa iblue green newhite munhu wopedza woenda kotora jierereso kumozambique kuda hubaba kuda kuti ndityiwe kuda kuti mhuri itambudzike izvozvo zviwana wangu vangadai vakagara zvakanaka zvizukuru zvangu zvingadai zvakagara zvakanaka asi nhasi pamusangano kwajohn mhuri yangu haina kugara zvakanaka mhuri yangu iri kutambudzika wopedza wababadza vana vako john john une shuwa john ai Abvuma. Timirei ndichikutaurirei manje timirei ndikutaurire sawira uri sawira waita wasunungura mhuri yangu sawira ndandatambura John nditsipika achitsipika zvenoti John nyaya ndikutaura panapa ndiri kuzwa kuti jira rangu reblue jira rangu rewhite jira rangu regreen ndapedza machira angu inini machira unopa mutumbi wandakagara ndiwo munhu achashandisa machira angu kubudikidza John abvuma John ukasabvuma John ukasabvuma John ndiri kuzvidzokeresa John bvuma nyaya yako imwe yavo zvandadesira kwauri ungadai watotitaurira isusu setakubvunza watotaura kwawakaenda ndakaenda mozambiki ndikatora chakani chakati pamusanga pemachira manje ndakupa nguva inoyi kwauri john ndiwo chanditenga jira rangu reblue jira rangu rewhite jira rangu regreen ndotangira ipapo ndoita basa wana wangu wogarika wana wangu woita mufaro mumusha zvinonakidza sei john mhuri ichibva kwainobva tiri kuenda kumba kwababa kukrisimasi tiri kuenda kubaba kwababa kumafaro asi john mhuri yangu iri kutambura pamusaka pako unoda ubaba unoda uvhimi uvhimi hwedu ngewedzinza hausoi kwawarombera kana kuti chii uvhimi hwedu ndewedzinza takabahwa isusu inini ndorinawo sekuru wangu nditonawo baba wababa wangu uvhimi ndewedzinza John. Andimonyi John. Andimonyi John. Andimonyi John. Asati apedza nyaya yake John. Ndibatsireiwo. Chiremba ndibatsire. Tiri kuda kubuda pana John tibude. Oh, usiku chiona here Sawira? Musanetseke ba. Usiku chiona here Sawira? Musanetseke ba. Munomuti ngona chai musanetseke ba. Toda kuti pane nemukana Ah, Sawira, mukarondedzwa handifari kana chiri kubuda pana John chisina kubuda zuva. mukabva apa mukabva apa toronderana topana chii mukana. Handifari nazvo izvi chiri kubuda pana John chikasabuda nekuti akadzoka kumba kwake ihondo yamatanga. Une shuwa yekuti tendai nanhasi Sawira chiri pana John ngachibude nhasi. tendai hana kana mukadzi Tione maitiro ebasa. John une shuwa John hausiswi here John Ndoda kubvisa chiri pana John ngachipe. John John chiri pana John ngachipe. Hatina chitingaita John hai. Tarambirana nazvo. Ngachibude. Chiri pana John ngachipe. Chiri pana John ngachipe. Taikumbira kuti tirondedzere. kana munhu anombonyepewa kuti anga ina mingi Tinogadzirisa. Ngachipe nhasi nekuti John akadzoka kumba kwake zvatoipa. Mishonga mizhinji yese apa ah, tinogadzirisa musatya. Ndiri kuda kuti titaure, uyai tibhuye, uyai tibhuye, uyai tibhuye, uyai tibhuye. Ngatibhuya, ngatibhuya. Ini tikakuronga imimi nesu tofamba negwara rimwe handizvo. Toda kuti imimi nesu tifambe mugwara rimwe handiro. Usandibate nditaure naJohn. Toda kuti zvidai baba. Eh, tifambe ne munondizwa here mhuri yekwamapoyi? Chata chandinoda aiwa musaite hasha hapana hasha ba. Zvatoda kuti tinge tichiita mhuri yekwamapoyi. Toda kuti parongwe zuva handiti richanyikwa chi njera yenyu handiti. Izvi ndandisika kuti zviite 2 weeks ba izvi. Murundizwa here? Chandiri kuti zviite 2 weeks ngechekudai. Mune machira musha muno asiri emudzimu yenyu. Murundizwa here? Eh. Zvechipera izvozvo machira asiri emudzimu wenyu. Mune kubatwa kwemaoko kusvipa kwemaoko. Murundizwa here? Mm. Ekuita kuti dzimu renyu harisina chakuvhumbamirai mandizwa here? Ah, Ndo ndatiri kutaura tichiti panodikana kuti ndiro tine ndiro yatiri kuda munondizwa here ndiro yatiri kuda ndiyo yanoita hariyo youyiwa nayo handiti hariyo yauyiwa pane machira edzinza renyu imimi atiri kuda handiti machira edzinza renyu pasi paonekana blue ngewaiti ngegreen handiti kana Aripi? Machira ari kwababa mukuru haachaiti. John wakadeketera pamusoro pemachira. Atambire mwana machira izvozvizvi mwana mukati memba yake ane dambudziko. Haagarisani nemukadzi pamusoro pako iwewe John wakatambira machira. Watambira machira wakaenda kotambidza mwana panhaka. Ndikutora nyaya panhaka. Watambira machira wakapiwa machira sababa wemusha handiti. Wapiwa machira John wakafamba uchitaura uchienda kotambidza mwana machira machira iwayo tiri kuwada musunorira ngoma pano machira machira akaoaani wakasvibisa machira ndikuda machira manyowani ndikuda machira matsva ndingokumbirawo tirondedzere manje ndingotikumbirawo ndingokumbirawo Wana wako iwe. Takuda kuti tiende pamuromo weanza yedu handiti ka? Midzimu yenyu ichauya ichikuchenura mese mangwana. Pane pandambobvunza machira akazi hamuna bamusha. Munondizwa? Vandataura ndichiti handiri kubvapo ba machira aripi? Arimo handiti ka? Ndiwo tozi machira akasvipa rudzokorwa nemababa kuti machira ari kwabamukuru. Saka zvaakudikana zviitwe. Murudi kana munyike njera tikubatsire kukumbira pamidzimu yenyu. Ani zvaudikana zvinge zvichiitwa pamidzimu yenyu imi kuti idzoke mumusha. Ndopandauda kuti murume uyu une zvakewo zvaaiita. Zvaida kuti doro raaizongobika hake kana kuti pfuko dzaaigadzira ari oga dzaipembedza mashawi ake kana dzaipembedza kuzviti nini ndapa uvhimi. Ndo zvinongofanira kuuya doro iroro kana rabikwa Baba vangofanira kureurura turo twese twari twakabata mazuva eh, kana wakarya tomasi watomasi ndakazorya kana wakarya tsitsi takuti tsitsi ndakadini kana wakanyenga mevhisi wati mevhisi ndakazonyenga ari mukunda wangu handiti eh. eni ndozvatata kuti tifambe isu kuti midzimu yenyu kana yobuda iyi iregere kuva iine ukasha handiti eni yotanga kukurongerei kuti matambudziko asvike mukati mekuti adini apere Tochibva kumachira mune mhosva ngekuti mune machira akacherwa muno asingafaniri kunge achigara mumusha menyu imimi mundizwa anofanira kuti kana riri ivhu racho kana riri dota racho zvinotofanira kuti zvitorwa ana sekuru kwakabva mai wenyu waziwe mundizwa waziwe kuti mune machira Asina kuzodzoka mukati emaoko ndaa dzimu rairapa harisi dzimu redzinza renyu baimimi mandizwa eh. dzimu rairapa harisi dzimu rechii redzinza renyu handiti zvaurewo chachikwambo futi chagara paii mushanditi saka zvingochifanira kuti chibudiswe chokirinwa zvodini Zvogadziriswa niki? Mune mweya dzizhinji dzotanga nechizwa dzevanhu vakasvika mukati mekufa nenzira dzisidzo. Tikatarisa taonawo vasati vane madzimai, eh. nhengo yavo yakatourawa mm. ah, haitomukiba anditi zvinhu zviri kudikanwa zvidini zvigadzirisika anditi ah, so inini zvandakuita pano mm. sabhuku nana samapuwei eh. Ndakuda kuuchirira kumhepo dzedzinza renyu mandizwa toita kuti dzipomhodzeke handiti nekuti wese uri apa wapera kugumbuka handiti mochitirongera zuva ngenguva handiti zvinhu hazvichada kuti zvinonokerwe simbi ingorowa ichadini ichapisa handiti isusu tinotokubatsirai nekuti tinotenda kuti Machira handi machira chete baari pa. Yes. Pane magonda. Eh. Mandizwa? Pane zvidhoma. Handi machira chete aripi? Aripo ari. Dende rine ropa. Saka tinoda kuti tizvigadzirise isusu motipa mukana ngenguva wekuti tichenere chii? Musha wenyu. So chatinotanga kuita nechatanoda kurondedzera chinodai. Baba pavava kuenda chandiri kukumbira ini. Pavava kudzoka. Ngavaregere kuva vaine rimwe dare ravachaita ivo ngemhuri yavo isipani. Vana vasanga vauya pano. Mai. Vana purage vana. Ndiri kuti mai. Ndai ah ndaichikumbira mai wachipinde. Vana shora ingavauya. Mama ngavapinde. Vana fite ngavauya. Toda kuti tichione kuri pendera. Mama. Mwaruta wauriba. Inosunungura ariko. Ayewa ngavapinde muno. Varoora nevazukuru ngavange varipo. Hongu vanonamata asi ngavauye pano. Ndinorwadziwa nemuzukuru akabva kuberekwa uyo. Ngavapinde tione kufamba ngenguva. Ngoma inoki fo yamataura hombe. Saka ndoda kuti zvinhu zvadai handiti ka ndiri kuda kuputsa ndoda kuputsa dare richaitwa pindai mama ritaura nda kukurukura ndoda kuti dare richaitwa ngemhuri dzenyu Aruzwi mwana ee. Mandizwa Ah, kubva makabvisa riri ropa nanhasi mwana wazvarwa vona kuya zvere tsitsi Zvese zvaitwa zvaya zvekutokanganwa. Mandizwa here gogo? Tsitsi sunungura mwana. Murundizwa here gogo? Ndiri kuti Mutsipa zvese wemwana ngaumire zvakanaka kani. Mwana ngarege kuita kunge asina kukwana mwana akaberekwa zvakanaka. Teererai, ndada kuti mumwe muchida. Ndokumbirawo nzeve tione kufamba ngenguva handiti. Mai. Nekuti zvakawanda zvichada kuitwa zvichada kugadziriswa. Ndakumbira kani. Ndiri kuti gogo ava Mwana ngaasunungurwe. namudhara wangu murundizwa here? Murundizwa mwana. Pamuchasimuka murundizwa kudzoka kuenda kopinda mumusha. Regerai kuchafambaye murundizwa. Chibatanidzai mhuri dzenyu idzi handiti. Motiya toita chiro chimwe pai pamusha handiti. Tobuditsa tsvina dziri pai dziri pamukova handiti. Midzimu yenyu yodzoka pai pamukova handiti. Ndo zvinhu zvatiri kutaura. Tsitsi daidza zita remwana katatu Tavhisha. Saka toda kuchikumbirira manje. Tione kuti Daidaidza kuti Tavhisha. Tavhisa. Katatu ndati Tavhisha. Tavhisha. Ndati Tavhisha mani iwe. Tavhisha. Hanzi katatu. Tavhisha, tavhisha. Ndochikumbira kuti Nditoti ndikusunungure. Ndikusunungure. Hauna chaunoziva. Hapana chaunoziva. Uri mwana mudiki. Uri mwana mudiki. Mutsipa ngaumire zvakanaka. Mutsipa ngaumire zvakanaka. Kuita kunge benzi usina kukwana ngazvipere. Kuita kunga benzi zvipere. Wasunungura mwana here tsitsi? Ndasunungura. Chokwadi wasunungura here? Ndipei wadaro. Ndipei wadaro varume. Tsitsi ngasunungure mwana uyu. Tsitsi mwana ukamuya hoko uyu. Handihi munhu. Uya handibo. Ropa wakaye. Uchazviona. Uchazviona tsitsi. Sunungura mwana handidi zvekuramwirwa ini tsitsi ndine shungu. Nyora dziri kuda kuuya mucheche asina zvaanoziva. Unoona mucheche unoona here? Johnny mwana atadzei. Mapuwe muye kumberi kuno. Dauti pendera nemidzimu yenyu tione kurondera zvinhu zvakaitire chironda. Ah, wadzimu wedu usatisiye tiri tega kani. Hongu ndiri mudzimu wazvimiririra mumusha muno. Saka ndinokumbira kuti mupfugame timbokwidze maoko anditi. Tichimbopfugame toikwidza maoko tione kupendera apa anditi. Sawira asati tapedza basa usakwidze maoko. Sawira usakwidze maoko. Handidi kuti tizoti mangwana tozotodzoka futi kana zviuru zvepanekerwo zvichipenga kana tikaiswa 12 dzeusiku Nyaya dzedzadi dzadzanozwa chinhu chatinoda kubetserai varume ngechekudai ngechekudai zvingada kuti kubetsere murundizwa ere varume zvinhu zvinhu zvatoda kubetserai zvinodai munogona kuda kushandisa short process but inokuremerai because njera njera inodi njera inodikana kuti inyikwe anditi njera yadikana kuti inyikwe pane zvinhu zvatoda kuti tikumbirire tisimudze murundizwa machira ari apa andi machira apa basi zvakaurira mukati memisha menyu zvaifanira kudzoka kuenda kudzimu redzinza racho chaiita kuti munhu arapire ari mukati memusha muno zvaifanira kutoti pakugoyiwa kwenhumbi dzaifanira kutotakurwa zvotoendeswa nazvo kudzinza because imimi hamuzviziva so zvinhu zvinenge zvoita zvinofamba nokudai so zvinenge zvava kuita kunga imimi makaenda kotenga mudzimu wedzinza rakabva kwaana mai kuti uchigare mukati memusha renyu dzinza harisina chii harisina simba saka inoita kuti chekutanga njira inonyikwa yomera riri mune mapanga mudhara akaitwa aibaiwa mumusha mundizwa ari kudikana kuti agadziriswe aniti so isu tinokubatsiridzai nenzira dzatingoona kuti dzinokubetseredzai aniti pari kudikana kuti pange paigadziriswa nhoroondo dzatiri kutaura idzi saka mukava mungoti moti takudai takudai iyi yange ikatsitikwa mudzimu tii tiri kuibudisa kuti ikubwire zviri kubwira saka isu toida kuti tifambise nenzira dzatiri kuona mumweya kuti dambudziko renyu imimi ringopera sei saka chiri kudikana kuti chiitwe kubikwa kwechii kwedoro munondizwa doro robikwa pane machira edzinza renyu ataurwa ari kudikana kwete ayo akasvibaba saka nyaya yatingaitodzipedza nhasi ba imimi mutori nevamwe akaenda akaombererwa ndobva asvibisa chii dzidza anditi tanga tichitora musha mamudhara wangu mune banga rakauya reibayirwa handiti banga reibayirwa imhiko dzerufu murundizwa banga reibayirwa ii imhiko dzerufu handiti saka zvinhu izvo tinofanira kuchenurana chechipiri ivo vanobva vafanira kupfuura pamwoyo wavo kuti zvigumbu hazvisina ba mukati memhuri dzavo taakugadzira upenyu hutsva taakubatana taakurasa zvese ozviya pane patinoti baba wanozofanira kwawaine nguva yekureurura pane dzimwe nyaya dzisati dzafamba dzinofanira dzigadziriswa sawira pamusoro tisati taitoenda kurema ngatoreurire izvezvi muno ngareurire nyaya yekureurira ndinoita kuti musharukwa kana muine zviro handisida kuti mui mune zvizhinji zvanga zvichibatwa apa handiti ka zvatanga tichikurukura handiti he tida kuti mimuputise mabundo enyu ari pamwoyo nemafambire amakaita kubva kumashure kusvika pane zvimwe izvi hatichadi kuti tipedze nguva tida kuti tironge nzira ingotwasuka boy panoita 24 hours ehe tisina solution but tichiti tike tikabva kutenda uko tikabva kutenda uko inoda kutaure zvinhu zvamunopupura zvamakabata ngemaoko enyu zvamakaitira mhuri dzenyu zvamakaitira ana blessing zvamakaitira ana ani zvamakaitira munin'ina wenyu zvamakaitira hanzvadzi dzenyu ndo zvandiri kuda kuti tinge tichidini ndopatari neheti yangu ibude ndochikumbirira John ari kupi? Eh, Taura zvawakaita pamutumbi uchenurwe. Ndiri kuda chokwadi. Wandinzwa here John? Hana yako ngaidzikame. Ndoda kuti taura imi zvamukuziva zvamusikaziva zvina basa taura zvamuri kuziva Ndati zvawakaita pamutumbi uno. Ehe. Chemberai ndoda kubatsiridzai. Makatora muti handiti? Muti wamakatora basa rawo rarirei? Kugadzira pamukova handiti? Kombobobo. Eh. Muti wanga uri basa rekuti ugadzira pai pamukova handiti? Wabva mapedza manje ndo zvinhu zvandiri kuda manje. Izvi mukaidai tiri kushotena nyeda handiti ka? Ehe. Iyo izvi zvaireva kuti mubobobo wainge uchisenza uyu. Mune wazukuru, mune wana, mune chii. Toda tinoda kupedza nguva ba. Tinoenda pazvinhu zviri straight handiti ka. Maizvirorera henyu akunda wenyu, mozvinyengera henyu wazukuru wenyu handiti. Handinoda kuti tifambe straight. Daidzisa henyu tifambe straight. Ndati maizvinyengera azukuru yenyu mechizvinyengera akunda yenyu imimi muri mukwambo wenyu imimi muri mukwambo wenyu munozvirorera maizvinyengerana ndinoti ishuwa here kuti maizvinyengera kana kuti manyepo Ndinofunga pamishonga yacho pamwe ndiyo zvaii. Nyoka. Ndinoda hongu kwete. Nyoka. Ikwete ani. Shumba mukati kwete nezvinhu zvaitika panze apa. Ndinoda inyaya Tererai zvanotaura mudaro. Saka uramba chii zvuku? Ndokumbirawo kuti mundibatsire. Inoda kuti nditi pagagagaga tiende pachimwe chinhu handiti ka? Ehe. Muti uyu uye akati anga munhu akaitamba naye anova tungoshandirwa vanobadzi isa muti apa Pamba. uchengetedze wani Wapedza. so takazochita zobataro pane zvazvakuti Right, wapedza. Tizoziva muti uyu tizoti ndiwo Ah, ndichinibata maoko. Ndo nhoroondo idzodzo ka ndo dzandiri kuda handiti. Muti utoripo. Saka inini ndoda kudai musharukwa. Handisi kubva ipapo handiti ka. Ima tinopedza nguva handiti ka. Wakaora asi uripo. Maka ma, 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 ana enyu aya ana aberekwa naana enyu. Mainyenga mega handiti. Ah, eh? Good. Chepiri izvo tinobata mukaona urongora munopururudzawo mupururu kuti kugadzirisika kwezviro. Zvaita udaro so. Wakunda wanga usikacharoorwi bawo. Aditi. Imimi. Mushonga. Mushonga watinogadzira ndiro mushonga uyu. Wataida kuti gadzira. Varume, ini ndinokumbira kuti tiite order. Uite kuti gadzise zvinhu because isu zvinhu zvika mafamba kakawa mafamba kakawanda imimi muchida kutourairwa maprofita kakawanda pasina kuti tinodini zvinobuda handiti saka nhasi kana tinoda kuti tibuditse zvinhu ka muchitori netsvina zhinji dzatiri kutamba handiti ka ehe nyaya iri mai andiri kuda ininga ndikuda kutaura kwaita mai avo hakutipedzeri nguva handiti ava wakazofamba zvine chekuita nejira handiti ka rakanga roonetsa ndataura chiti mhuri dzako iwo hadzinogara zvakanaka ehe mira yadzinogara zvakanaka chikonzeresi chesinogara zvakanaka ndiwo wakonzeresa nekuti ndiwo uri kunyenga chiwana kutanga kune hanzvadzi makararwa murudizwa saka izvi zvatautinge rechiita dzinza rako ngemudzimu yako inofanira kumbokumbirwa chii rurekerero handizvo eh, ndo ndiri uchiti iwewe kuti dzinza rikurekerere mudhara handiti ndo ndoda kuti uite zvinhu zvanda kuti ite handisa kuita zvinhu zvinhu zvishoma handiti ka eh, toda kuti betserana handika murudizwa here toda kuti betserana handika Ndoda mukwidze maoko mutaura kuti sorry ndakakanganisira wakunda ndakarara nemari. Handidi? Handizvo ka? Chikwi. Ah, ah, ndozvandakuda manje. Ndakuti eh ndakuchikumbirawo dare. Muzwe zvoda kutaura baba panapa handidi ka? Ndozvinhu zvoda kudini? Zvoda kufamba nazvo handidi ka? Mudhara wenyu yange isinyore kuti abvume va vanzwa. Because waidini? Wairamba. Saka izvozvi ndoda kuti mudhara uyu aombere maoko atore nyaya dzake handidi? Ombera ko maoko mudhara utaure. Ehe. Wai warireketa. Kwidzai henyu, kwidzai izwi. Varume ndauyawo. Ehe. Nyaya iri panapa yoti ndikutendawo iyo vana mukwasha ndikutanga ndi mukwasha vana tete varoora vazukuru vari pano vanin'ina ndine urombo dai ndikandi kuti ndikugadzirawo mumukowa ndisizoziva kuti zvinhu zvichaita kopidimuka zviri kuuya mumukowa chibata ininiwo neniwo nemhuri yangu kuti isaroorwa ndiregerereiwo. Mishonga yandaipiwa ndisikuziva kuti ndiri kugadzira mukowa. Yaisenzei? Usazi ini ndaiti usigawa pamukowa pangu ndisikuziva kuti ndichapinda. Asi pamakamboboba wekutanga maiti zviri kuendera. Ndaisikuziwa ipapa. Piri, tatu, nhatu kupedza wese kuti hapana chapakambokuvhundisa. Right. Zvandoda kuti zviite musharukwa. Ndoda kuti nyaya itaure zvakajeka handitika. Mandizwa here? Urundizwa? Ndoda kuti mutaura zvakajeka taura zviri straight ndakatora mushonga ndainyenga vana ndainyenga vazukuru ndaiuraya vanhu ndo zvinhu zvandiri kuda musataure chihebhuru ba. Chihebhuru chinota Tanga mutumbi unoyu. John. Tanga mutumbi unoyu. Munoziva ka mukatoko ichitaura muchitaura ka ndo zvaizeka kuti musatadze kubatsirika. Kumashure kwazimbomira kutaura. Tiri kuda kuti mutaura zvinhu zvokuti mubetsereka ka dambudziko renyu titori naro Andika. Mune zvinhu zvandiri rume uyu mazwa here murikuzwa here saka inini ndoda kuti teererai zvinhu zvakutaura ka ndoda kuti mubatsirika andika ndoda kuti mudaro ka in short kwete kutaura chinhu cha bhaibheri ndo rakashandiswa three languages aramiki giriki nechihebhuru munoma handisida chegiriki handisida chihebhuru handisida aramiki munondizwa ndoda kuti munongotaura mudhara ndainyengawo vana ndainyengawo vazukuru vangu ndakaurayawo hama dzangu ndakabatawo mishonga yaipida ropa handiti uvhimi uvhimi handina kuzoenda kovhima mukaba ndakavhima chii one cheteyo masoko yamudzimu yako inokurekerera handiti because imi muda kupotera pandiri kuona maoko akasvipa handiti saka ndiri kumbira mutaura zvinhu zviri straight zvinosunungura handiti handiti chibvumai ndoda kufamba ndoda kufamba ndone kusunungura vanhu aya vanozorwara handiti saka ndoda kufamba ngenguva Uno mutumbi uchatirwara. right tatara musharukwa tara Munin'ina Eh. pamuri pamusoro. Ehe. Munin'ina wangu undiregerewo mwana wangu. Wakaitei? Ndiri kuda zvawakaita panini. Nekutsipika. Ndo zviri kudiwa chete zvabva kutaurwa Wakaita chaizvo chaizvo. Zvamabva kutaurirwa. Wakanditsitika. Wainditsitikirei? Nyararai kuti zii ndikuda kutaura naJohn panguva ino. Wakanditsitikirei John? Kutsitikawo ndakaita handisi kuziva kuti ndakatsitika ndiri kutini. Inini zviva zviri kunditenderedza kuti ndizive kuti ndingazvifanira. Ora richipinda mudhara imi mupedzai nhoroondo dzenyu makatsitika tazvizwa endai futi mberi pane chimwe endai futi mberi Ko pamutumbi unoyu wakaitei? Ndara. Wakuda here kundisunungura John? Ndiuye mumusha. Nditorwe Mozambique. Handiti wanga wakadzidza kuti mutumbi uno ukaenda Mozambique kunditora uchabayiwa munzira uchitadza kusvika kwauri kuenda wofira ikoko. Ndiri kunyepa here John? Ndiri kunyepa here John? Ndiri kunyepa here John? In short imi munoda kutenderera mudhara ka ndataura kuti maoko enyu akasviba handiti ka isusu hatisiunyeredza kudai kuti sere tiri pachinhu one ndiri kuti imimi taurai kuti ndainyengana ndine ropa randakadeura ndine mishonga yakasvipisa dzinza Pamusoro zviri Sawira. straight zvobva Sawira zvapera pamusoro ndine zvidiki diki zvandiri kuda kutaura Sawira. Kana baba zvingu ndikutongeswa. Chimbomira Sawira nguva diki diki. Ndipo nguva iyi nguva diki diki Sawira. mbuya itiri boyo toda kufamba ngenguva tiende Wakumbira kuti pasolution utaure kuti pamutumbi uyu wakaitei? Ko zvikwambo. Unodeketera chikwambo here? Chikwambo chiri kumwa ropa pamutumbi uyu. Nekuti pandakagara musi waaberekwa mutumbi uyu usati wayamwa zamu ramai wake achingobuda mutumbi panze kudai asati apfekedzwa ndakange ndagara inini Enoki. Ndiri kunyepa here John? Izvi unozviziva kunyange ukaramba. Handisi kuramba. Hausi kuramba. Tsanangurai. Tinowirirana ipapo. Ndagara kudaro wakazviona kuti apa pane basa hombe apa richada kuuya pamberi wekumvura varipo mudzimu wemusha uno uchachengeta musha uno kunyangwe kwese uri pano pamuti wakaenda ukavhara ukati zvese zvandakabata nemaoko angu zvinofumurwa ukatora chikwambo Mozambique ukauya ukagadzika pamusoro pangu ukadira ropa ndiri kunyepa here John uchindideketera nezita John ndiri kunyepa here? John ndiri kunyepa here? Handisi kunyepa. Saka uri kufunga ine chikwambo chawakaisa pano. Send a message Ndinokumbira kuti John ubvise chikwambo chawakaisa panapa. Ndigare zvakanaka. Izvezvi kumarinda kunoda kuiswa pana baba wangu asi une mhepo dzawakatoteya ipapo. Ndiri kunyepa here John? Taura John, misodzi yangu irege kubuda nekuti haibudiri nhando ndikaona iwe erera. Zvinhu zvatoda kuti tinge tichiita apa ka. Ndibatsire John. Tinoswedera tiri pa one chinhu handiti ka. Solution handiti ka. Bvisa chiri pamutumbi uno nhasi John. Tererai zvinhu zvandiri kutaura handiti ka. Mubetsereke handiti ka. Ndiri kuti imimi maoko enyu mudhara akasviba. Handiti? Kana ndichiti maoko eh, right ndiri Ndazoguma here ndikaombera maoko. Auomberi maoko John. Basa harisati rapera. Ndinozwa upi uyu uri kutaura Izwai uyu ari apa. Teererai chiremba ari kutaura. Uyu ari apa. Ah, ah, uyu ari apa. Teererai zvakutaurirai imi mungamuda mubetsereka handiti ka. Handiti? Mafamba imi makawanda ka. Makamichita maitira. Svika kuti kunyatse ibudi kana midzimu yenyu yese ibudi handiti ka. Kumukwachura zviro zvandaita handiti ka. Saka imimi chinobatsirika ka. Teererai zvinhu zvatoda kurongerai handiti. Handiti? Tiye kurumidze kuenda pa solution handiti. Tinoswerera 24 tikabwaidzi tikabwaidzi. Hapana chinhu chiri kubuda handiti ka. But isu takuenda pachi isu takuenda pa solution yekunzi atidini zvandiri kuda. Ndoda kuti musharukwa haisi sekuti ndakabata mishonga ba handiti ka. Todangoti panguva paine zvinhu zvokuti munorondedzera imi masentira ita zvinhu zvenyu munomaziya. Kungotaura kuti ah vakomana ndaikumbirisawo ndakabata mazvinhu maoko anga arini akasvipa ndakauraya ndainyenga azukuru pekunyenga handisitombo ndoti munyatsobhataura boi mai wanyenga Wataura tendai ndakakusunga. Zvakati nezvakati. Taura, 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 taura. Imbomire baba watanga wataura. Unoona vanhu vemakuwe mukaita confusion pazvinhu zvatonga ichipedza ka munotipedzera nguva Chiremba ataure. Toda kuti isu tibatsiridzane handiti. Bvumai zvekuti musikazimukazwa chinowakanganwa udzai zvese. Chete. Ndizvo zvandiri taurai zviro zvidini. Ehe. Enyenga wana waroora wana maikuru nemwana endakazobatawo nzanga kuti asaroore Ana mainini. Ndataura waroora pachine chimwe Wapedza. Ndizvo zvinhu zvandiri kuda izvozvo. chindiregerera iwo Iyo sazviphinde futi. Varume ndokumbira kuti muchikwidze makoyo murume uyu kamukana muchimuramba makamusungirira ka. Murume uyu wabvuma chii? Nyaya yake. Miti yaakabata haana kuziva kuti ichadini ichasvika handiti ka. Ehe, ngati ichikwidze maoko. Ndine zvinhu zvatoda kuti muite handiti ka. Mukaenda kumba kwenyu siyai tsika yekufamba. Miranyi vana maiyo. Inini ndiri kuti dai suka tererai tikubetserei kana muda kubetsereka inini ndoda nditi pamurume uyu pakati kana kuti pachinyikwe njera murundizwa njera yonyikwa iwari tobuditsa midzimu yenyu imimi handiti ka toi uchakumbirira handiti murume uyu uchawa aine mbocho inodikana kuti ideurwe mumusha menyu munomu murundizwa yekutenda ndaa mandizwa yechibva ipapo titange tigadzira iye newana wake panhoroondo dzaaiita nekuti anga azvibudisa mudzinza iye nemhuri yake murundizwa saka azvibudisa mudzinza da kumudzosera pai mudzinza mune wamwe handiti aregere kuti mashawi euvhimi aya aregere kuenda kovhima mhuri aregere kuenda konyenga mhuri aregere kuenda kobata wanin'ina aregere kuenda kobata wanamukoma handiti nyaya yatiri kutaura iyi ndoda kuti tigadzirisa imimi neni patari toda kuti njera muri kuinyika rini uyoyo ogeza maoko todzosa mudzimu mumusha ndizvo zvandoda kuti inge tichiita. Pamusoro baba. Njera iri kutaurwa iyi. Uwandu hwenjera. Garoni here? Magaroni mairi here? Kana bhakiti here? Right. Njira yatoda inobikwa njira inototi munhu yese unenge achikwanisa kutonwa seya waizviitira iwo wari woga. Handiti? Imimi ndimi munoziva makuriro edzinza renyu nenhamba yemhuri yenyu handiti? Kuti muri kuda 4 buckets here, muri kuda 2 buckets here handiti? Zvochiitwa tobudisa futi chi midzimu iyi handiti mungona muchitori netsvina dziri apo dzamusi kuziva dzamuda kuti kubetserei handiti tochikubetseredza asi chandiri kukumbirisa chisungano yandiri kuita pamurume uyu ndiri kuti aregere kuenda kofamba murundizwa chechipiri ndinoda kuti aregere kuenda kodini kofamba handiti saka imwimwi Chironganyi kuti njira yenyu muri kuibika rini, muri kuinyika rini. Henyu touya tokubetseredzai zvinhu zvenyu zvodini zvofamba handiti? Ehe, ndo patiri musharukwa. Ndinoda sambocho ndiyo yatakuda ngemachira edzinza aya ndiyo ekuti chaita kuti wese wari kuti vachatapidza chaita kuti wangwani matirezingani ndo ndiri kuti chitaura izwa kuti muda kuti zviitwe rini mimi ndimi makuronga Ruvhura muromo. Hauna kumwa? Hauna kumwa? Ndati fure muromo. Majira anozvirani ndoona ndadoti mukasi zvinorongwa zvakaiswa ndara ndakubatsira ndakubatsira apa ndikana ini zvandinoita manje ka mukada kutamba muda kuda kutamba teererai aa teererai zvandiri kutaura nyari panapa hatisida kuti mwedzi upere ba unzwa simbi inorova yadini ichapisa ndidi hatisida nyaya dzemwedzi ndotongona nditoona muchati kana next week makutonyika njira yenyu handidi eh, aiwa njira ingooneka muda urambirei kuti inini ndopanoda kuti ndoda kuti njira inyikwa handidi yanyikwa njira ndika maturusi menyu mukanaka kuinyika imanoputika mundizwa kupisa wanga achiita nechinja ndakutorera yapo kapo kapo endai mumhanyidzane izvi nekukurumidza garai pasi nemhuri yenyu kuti muda kuzviita rini sekuru munonyima chironganyi izvo musi wacho andikudaidzi ah! Wamwese wamwa. Rapira. Uri kuziva zvandiri kuzviitira. Uri kuziva zvandazviitira. Varume riri kuzviitwa pamberi parina. Vhura muromo. Handiti ndiri kutobhuwa bvunza iye ndiye unogara nesu wanoina wake pasi anditi izvozvi tikati tikataura pamusoro ndadobvunza pane zvinhu zviri kudiwa une re zvaanofanirwa kubatsirwa kana kuti pane iye zvake zvaanofanirwa kutotenga ega zvakafanana nekuti right zvakafanana nekuti zvakafanana nekuti mbocho inofanira kutotengwa ndiwo ndochida mbiya yaya inozinesiwa nyama yaya iriko gwandidya haisi yekuti nyama dzese dzinoitiswa madika ndinoda kuti tiite chikaranga chada kuti tiite mune umwe ukuruku wandinoda kuti musi unochenurwa mudzimu musha menyu mune dzimwe nyaya dzatinofanira kufukunurana handiti saka imimi nyaya dzitofanira kuchifukunurana izvozvozo ka dzinofanira kuti dzibude pachena imi mojekesa nyaya dzenyu handiti ka kuti imimi muve muine sungura pamusoro pemhuri mandirwa saka ndinoda ndiro yenyu mbiya yenyu ndinoida makuhwa mumusha kwamapoe ngatisiyana ndinoda mbiya yenyu mouya nayo pai mouya nayo pai pano handiti ehe chironga izuva kuti imini muda famba ede una sekuru ndakakunongedza haubviri muromo wako. Kwai ndiri uchibvunzwana ndoita rini? Zvinhu zviri kuzi zviri kudiwa before 2 weeks, saka njera inofanira kunga yapo, mbocho, machira nembocho ndiwo anofanira kutenga. Saka isu tine takutenga njera yovabatsira. Imi matichazivi kuti nevana venyu mune makurangana kuti mbocho yacho munoiona zvarini, asi hatizoda zvekuti tizokuteerei futika sematetawirirana futika, motanga kosvika kubva magara muriyo, hamuchauyi futi. Uko hamuchaendi. Kana ada kuita nharo, ndini chamuendera. Wataura zvakanaka, dzokesai futi kune mukuru kuti akaramba. Murume uyu mautoenda zuro kuzomutera, ndiye akakanga ati padheti wakaramba futi kuuya kwati. Chibabvunza vachiri pano kuti akaramba todini. Haachachitera. Inini mukoma, zvatonakawo ngeunga mandidaidziwa panapa, zvazvitondirwadzawo, asi chekuita papasina. Ndinofunga ndatsanangura kuti ungogona kupiwa zvimwe zvinhu. Ah, ah, maudzo pamashure. Tadarika ikoko. Awa vari kuti imwimwi sababa wemusha kumashure uko makambotenderana mukapa dheti. Dheti ramakapa hamuna kuzouya musina kupa chikonzero rechii redheti racho. Ndopamakazofamba muchida kukwadza vanhu vari kubudiwa munzwa imwimwi, handika? Ndo pamakazodini, pamakazofamba mechiti imwimwi vanhu vari kubudirwa hamusi kudini, hamusi kuvazwisisani. Ndo pandiri kuchiti imimi ndimi makuronga futi zuva ramunopa imimi, mochiuya nezviro zviri kudikana mumusha menyu imimi sababa ari kurongera wanin'ina wake, warora wake, wana maikuru wake, hanzvadzi dzake, handiti? Maipa dheti rochiuya muno, midzimu yenyu iyi yochibuda futi muno, mandii, yochidini, yochikurondedzerai, handiti? Saka imimi chiti pai mwana mbuya, mwana mbuya imukai. Ndichachibatawo wapwere, ndiwatsanangurirwa nyaya. Tine nguva yatinenge tichida kuti tirambe tichida kuita, hatidi kupedza 24, tine zvokuita zvakawanda, handitika? Ndizvizwa kuti pachabuda izvi. Mati kudini? Ndati ndichachifonerawo wana izvozvo, mbotaure naye. Right. Imimi Mwana wake iye Inoki akamutemera, Unisi akamutemera, hapana kana mwana waari unotaura. Inini ndikuti musharukwa ngaasabve pano, ngaafone mafoni kuwana wake. Whatever zvaachaita, mbocho nemachira angu zvichauya ari pano. Right, chizwai mudhara zvakuita, handiti? Kamudhara kane mango. Munzwa ndakuita zvatakuita, muda kuzvizwa imimi, chichairai wana chii runhare, handiti? Kana mari chaiyo. Muchichaira wana Inini runhare. manje zvandakuita, Johnika, inini kana ndipe mukana, alright, iwe kana usi kuda kutenderana nezvotaura nachiremba, ndipe mukana ndishande basa rangu. Ndipe mukana, ndipe mukana. Ino kuti mwana wako unogona kumumonya. Inoki, unotozwa uri munomu, wotozwa kuti pane zvaitika panapa. Usatipedzere nguva. Alright, chiteererai baba, chiteererai zvandawanike nechitaka. Wese varorwa mumusha. Ndombokumbirawo sawira mbuchimbonitetekere tione kuronga zvinhu zvodini zvingofamba. Chandauda kuti tinge tichiita, ndara ndau chikumbira kuti muchateera vana runhare, handiti? Handiti machaira runhare vana? Imimi ndiri kuona kuti kudzoka munogona kuzongwara, handiti? Amiranyi. Anongwara uyu. Kangani ngoti chikuti uya kuno kuchiramba iwe? Kangani uchizuya kuno chiramba? Paro baba rundinetsa baba ake pekuti ka mafambisiro akatanga kuita nyaya yacho ndizvo zvanga zviri kumbotibvunza. Wakangwara, asi izvozvi zvasangana neshasha. Chaira vana vako runhare wauye pano, wakutumire mbocho yangu pano, machira angu pano, iwe uri pano chete. Chigadzirisai aigudu, handiti ka? Chigadzirisai muchitsvaga njira yenyu, handiti ka? Njira yenyu yabuda, muchibva panapa imechiziva kuti musha madini anopa kuti musha imimi maugadzira. Handisirini mundizwa, inini ndichamonita kumidzimu iri kubuda mumusha menyu kuti yatenderana nemi here kuti imimi maichenura nekuichenesa, mandizwa? Ende inini ndinoda kuronda futi zviro zviri kumba kwenyu kuti makauya nezvingani mumusha. Pake pekare. Zvamuri kutoona ndiri panapa, ndingotogonawo kutosvika munguva yekuti ndingogona kana kubudirwa, kubudirwa chacho, mandizwa? Asi mari yacho ndini. Saka isusu zvinhu zvakatigadzirise zvinhu zviri uko zvine banga raibairwa mumusha reisungirira mhiko rechiita kuti vakadzi ava varware majeko aya mandizwa ndo zvinhu zvada kuti dini zviite asi tiri kuti imwimwi hatichatenderi manyi kuti muchitekaire kuenda mundizwa ngatibva tachiita kuti nyaya dzibva dzadini dzibva dzapera handiti muregere kuti nhasi handiti yekutoenda mari mari mutori nayo yekutoenda chichairai ini ndakuchikumbira kuti varume tauda kukwidza maoko anditi takwidza maoko midzimu iyi tiinyaradza anditi tisare nesolution zvifambe zvakadini zvakanaka anditi murundizwa ehe ndo zvinhu zvadada kuti dini tiite tingoswerera tichitaura makunumunu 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 anditi but tida kuenda pachii ndauya handisisiri inoki varume ndo zvinhu zvadada kudini zvada kugadziriswa handisisiri inoki varume Musharukwa, izvi munoita 24 hours nazvo izvi isu tisabuditsa kuti zvinhu izvi muite zvamuri kuita handitika sa isu tinongoenda pasolution kuti gaza nekuti zvinodikanwa zvigadziriswa handika zvakafanana izvi kuti chino ndiri chikwambo handiti chinoda kuripirwa handiti toribudisa nyaya zvakuti dziri pamuna muda kuti tikutarisire kuzvafanira ndii ndo zvamiranyi inyaya chadi kupai nguva handiti hondo idzi dzakutaura apapa muda kuti chikwambo chitaura apa muna mbochizwa futi tao ndiri chikwambo anditi saka isusu tinoziva kuti musha wakasviba ihondo dzani dzamudhara handiti saka dzatiri kuda isusu ngezvekuti tauda solution handizvo handiti tinoswerera 24 hours tiri pachinhu one hapana chitipambanika handichadi pamutumbi uyu pakupisa pamutumbi uyu ehe saka izvi zvatakuda ngezvekuti baba takutokupai nguva yekuti imi muite zvinhu zvatiri kuti mudini kuda kuzibake moto imba muite manzwa here tibatsirewo varume mauchema ndachema because handisi kuziva kuti ndakauraya munhu kunotibatsira uri kubasa kwako kwawaishanda wakanditora John uchida ukuru hwepabasa John mumusoro musina chinhu umu wakanditora John uchida kuti ndionekwe semunhu pabasa kumozambique wanditora John usaita kunga wakazungaira John ndauchida kuti dai Wakanditora. ndakuda ndakuda zuva andiitika nekuti hauna ndada mafuta awakabva nawo kumozambique hauna kumbopiwa mafuta nechiro kana certificates hauna saka maizviwanza Shamwari. John ndiri kushanda ndakashanda nanhasi ndiri kushanda ndiri kuda kuripwa waridzapo jira regreen tone kupeta matare ndiri kuda kuripwa handichadi pamutumbi unowakupisa Utangire kunzo musha wakuzi uri kuda kumira uku akusisiri kwangu John akusisiri kwangu usati mukwasha kugara pano inyore achisiya basa rake uku ndara chatoda ngechekuti misoro Kuda kuripwa toda kuti zvigadzire zvinhu zviri Mutumbi umire pawo chaiwo chaiwo. Zvikuitana Uite izvi basa mumusha muno. zviregerwa handiti wagare nevarume zvakadini ehe John wandikwadzisa now takutopeta chi Acha John ndati matare edu handiti takupeta chi Usanditerere, handicharasi mvura. nhasi muri gasarini Basharo. Basharo. Tautoda apa tipendera. Baba Sharo, uyezve muri kuona papuri kotiza tiza. Ayo mudzimai mudzimai unogona hake kudzoka. Esi ndinoda kuti pane mirai. Mudzimai uno Ndipopedze zvirapa tozoita zvatinoita. Mudzimai chizwai mudzimai ungodzoka mukizouya nekandiro kandiri kuda manje. Iwo ndiwo vanoti wachizouya nako aniti. Ehe. Saka izvo zvatava kuita ngezvekuti imimi muri pano muchimhanyisa nyaya dzenyu muri pano mbochi yenyu aripo machira enyu aripo anditi tozokumbira pamusoro pechi pemudzimu yenyu kuti mureketane naye anditi ndizvo zvatava kuita iwe uchikumbirawo ripetwe peta apo saka toda kuti tiuchire vanhu ava wasazorware because watora nguva yakareba wakagarwa handiti ndizvo zvatiri kudaidzirai saka imwimwi hamusi kupetuka ba Nekuti mukapetuka urwere unokura, dambudziko roramba rimo mumusha, handiti? Ehe, so ngatidzikwidze maoko. Imimi patiri kwidza munenge muri apa michitaura kuti dzauya ngeno, ndaakuzvigadzirisa, handiti? Aa, kwete pamberi apa uku, sekuru pfugamai makatarisa uku, handiti? Uku sekuru murumbo mamumbotsika kuti matsito nguva yapera zvanatizobvisisa baba. Sekuru pfugamai, kwete pfugamai, right? Mochitaudzana ikoku, handiti? Right, ehe, mochiuchira, isu tanguuchira, imi mubvumai ndai okoko. Varume hero. Saire sekuru unonyima, ndoda doro rangu ndega. Mabuya. Musori noya pano. Utsvuku uya uya. Nefoya do. Umve. Wazwa bhure. Zvijeke ndinotenda ngokubuda kwamaita. Good. Muchitsanangura zvamatitsanangurira ndazvizwa, handichazofi ndakazozviitazve. Ah, ndo masoko andiri kuda manje. Beka shumba, magona mkoma. Zviro zvakawanda. Magona shumba. Ngekuda zviro zvakawanda. Zvidzokororwi dai. Nhasi ndati pfukoko. Totekaira hedu varume. Rajeka iri. Maoko makwidza here? Handina kuzvinzwa. Akwidzwa, taudzokora. Wotekaira mukomana, wotekaira. Ndinenge ndichida kuti vakadzi munosapota vanga vanoroera. Saida kuti mukaona vanhu vachidai so, sapotaiwo mubata vamweni, handizvo? Kuti mangwana patinodzibuditsa futi mubuditse vasina mawanga kana mambonje, handiti? Ehe. Right, chimudhara chiuyai kuno kuti mboende kumubobobo, pane zvatinoda kuti tinge tichiita. Ngazviitwe nenguva. Unodiwa vanhu vamwe kuenda mega. Aiwa, uyai Zviro uyai. ngazviitwe nenguva izvi. Ndine hasha. Kana zvanetsa ndinomudzosera uyu wandakati wandakagara uyu. Muone kuti ndiri kupisa asi handikuda izvi. Ndada kudimbura, da kubhadhisa, handiti? Zvinhu zvinoita kuti mangwana musanyengana ana ana, musanyengana mainini, musanyengana maikuru ngekuda kububa, handiti? Handiti? Handiti ka? Eh. Hafu ya muchabhema mai manje haizvi mara manje hatiri kufamba muchabhema forya yenyu, handiti? Asi mazvionero kuti kwamaifamba kwese maitsikira vanhu pachepakati shwe shwe, handiti? Eya, inini ndotora yenyu midoko manje makaenda kutora zvada kuti ngite muntaraunda. Eh, imi mandisida kuti tirini. Ah ah. Eh. Ika ika. Ikuda kuti ndiite zvandoda kuita na iyi. Handiri kuona iyi. Ndo chandiri kudainidzira kuno iyi. Bhotoro rechayo ringadai raputika kana kuti boom. Handiri. Saka ndiri kudaidzira because skillful racho manje hamubudiriri panapa. Chijamba mudhara uende mberi, unojamba ujamba moto uende, wopodaidzira kuti handichanyengizve, Handichanyengizve. Dzokazve, hauchabatizve batizve zvimwe zviro. Right, chindipawo mvura ine ufu, ndipewo mvura ine ufu. Ana madzimai maifamba ka haabati ba because order dzinenge dzakawanda mukati umu. Makatomugonawo kuti itori ngozi yamakaita kugura mukadzi avo yako kubatsira igumbo. Ndokumbirawo ifambe. Gura upfu wana wake. Upfu famba. Ndo zvatingoita izvi. Eh, hani ngatifambe, hani ngonatsawo. Nduda uripi? Uya pano chama. Nduda kuti munyike maoko mandika. Eh, mumwaye mvura panhengo dzemwana dzione kusenza. Kangani? Akamunoda. Chiro. Ayo imi eh nyika imumwaye. Ngapatote. Ngapatote. Kubeke mwana jongozi. Right, chigezai maoko enyu. Chitaronda kusunungura mukomana wakuroora. Ehe, right. Ndo zvinhu zvandiri kuda izvozvo. Taronda kusunungura. Adidi. Saka zvandoda kuti munge mechimira mira. Zvandoda kuti ngechiita kava. Muchachiteera handiti. Kune yaya maisvika mukati mekuti maisenzesa mainyenga chisvika ime kwazisa maoko enyu achakatota kudaro muvanhu vamaita izvozvo. Ndikumbira mufambe nguva hatisafa kuteera kwazisai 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 wamakanyenga muri waziya kwazisai. Kwazisai kwazisai. Wamainyenga. Kwazisai kwazisai wamainyenga. Kwazisa wakanyenga kwazisa uri muziya. Ehe. Handisada kukwaziswa newe. Aiwa ngakwasi kwasi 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 kwasi. Wandisuru wasunungura here muchirungu? Wasunungura. Uchauyazve here? Wasunungura. Nhasi rinotsva here bonde kumba uku? Uri kurevesa here John? Ndatenda. Imwa doro here kuti tizive kuti uri kurevesa. John ukaenda kobata mishonga uchida kuparadza imba yemukwasha. Right. Asi kuzvida zvauri kuita. Chiuchirai baba. Ndiuchirewo makatarira mabhazi wawo. Hapana uya uchingamidza. Hapana wamakasiririra wamakanyenga futi. Aiwa, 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 aiwa. Havana basa, itai zvepamba penyu, itai zvepamba penyu. Aiwa, aiwa. Havafaniri kuita chinhu Tichkach TV inonakidza zvekuti.